what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe yondo Alwaka imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe yondo Alwaka imanya manya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumako Zimbabwe Manya manya dakabatesa tikangonoti kwire mbichana pane right 10 iri pamberi apo inonzi William Pollet imba iri pakona kona ndo paya pari nainzi Morris Nyagombo Mumza niki pane shop yanga iripo ndakanzwa izvinezvi ndinopfuura asi handichaona hanzi pavakwa paya pari neziplot ranga riri papo zvoti ana Stephen Moyo vairima ipapo vanga kurima vainzi Dr. Mpausi akamboita permanent secretary ku agriculture anditi ndobva andiendesa pai apo ndobva ndasiya kuna sekuru ndikati sekuru ini ndaona zviri nani ndisiye kunoku handifunga kuti ndingaramba ndichiita zvinhu zvandakaona uku kwako regai nditize neupenyu hwangu ndobva ndabva ndaenda kupi kuBorodale kwekwe 1985 andakudzai kuti ndangoshanda naye akauya mwana akazvarwa 17 December ndobva ndamutsvagira basa muna January ndofunga ndingangoti muna January February March ndobva atoita nyaya dzake idzodzo mati ndati zvakabva zvangoita mesa nenguva diki yacho ndaregedza basa ndofunga muna March ngiri 1985 ndobva ndanopinda kupi kwa Stephen Moyo ndobva ndati 85 ye 85 86 87 anditi uyo mumba mavo mana Matthew Mill anditi handisi kunyatsozvitarisisawo ndobva hanzvadzi yake yandataura kuti maiti Christopher William Matthew Gladys Dorcas Tamare nematwins 2 aya Stella naRhoda ndobva kwauya Dorcas kumba nemurume wake anonzi Kapapiro avo vasvika kumba makadii ngiri tokurukura zvikanzi nyaya yatawira panapa vanzvadzi ndauya kuzokukumbiraiwo isusu takavhura shop Superate kudzara seko imimi mune ruzivo rwemashops saka tandiri kukukumbiraiwo kuti mutionere kushop kata alright handisi vanhu ava vakura veseka vari kunyatsozivana handambotaura ndikati amwene vangu she was a hard working woman vakatrena Silas kuti munhu unofanira kushanda vakavatrena zvekuti even ini ndakatorawo unhu ihwohwo ndobva ndauisawo pavana vangu ndakaona zvichibuditsa zvinhu zvakanaka so Silas is very smart he is hard working he is honest ndo zvinhu zvandakadzidza pari but ane hasha handiti saka vaona kuti ari kuita zvinhu zvake uko handiti ndati nini havamubvumidze kuti no ivo chavanotaura haafanire kuti inino ndiri kuitawo zvangu anofanira kungoti zvataurwa izvozvo ndo zvinofanira kuita sei izvo zvaitobata kunyange kuna amwene vangu amai ndaiona kunge vaita kakudzvanyirirwa
munoziva unenge wabva madiconnector fan sorry unenge wabva kune imwe family handidi isusu family yekumba kwedu ndaionawo kuti taipiwa mukana yekutaura yekuzviexpressa kuti ndoda chakati but ndazoenda uku ndakaona kusinganzwani chinhu chaitaurwa nanamai vaMathew vataura vamai vana Gladys mukoma wamama ichocho ndo chinoitwa sei chinoitwa saka ndandinirimo ziso rakasiyana nani ndofunga Silas aimbojaira here situation but yairwadza yaunyatsonoti munhu apa zviri normal here all of a sudden wakutonzi bva kubasa rako nekuti uyu atanga zvake zvaari kuda apa chaari kuda ada kuseenzesani Silas kuti iye asimuke saka ndopandachiro nditaura but Silas is hard working even kwamoyo kwachikoko aidiwa zvokuti ndaenda kutofara kuti kusaka waakusiya pari padhuze futi but wangochiita zvakanaka wani wakunotanga well zvakazongoita hazvo kuti akaenda ichozama kudarika munhu angandibatsira zvokuti ndakatomudisappointa hangu kasi ndakati allright iyi hama dzauya nemurume wake ndo zvazviri allright ndobva ndaita sei ndaendako 1987 right ndaendako 1987 ndofunga ndamboti pai amai nestepfather vakabereka mwana ainzi Emmanuel akashaya ndofunga imo muma1960 imomo ndobva vazobereka mumwe mwana ainzi Samuel 1962 ndobva vabereka mumwe mwana ainzi Molin 1965 ndobva vazobereka mumwe mwana ainzi Hosea 1968 right ndobva tararama takadaro kusaka kuenda kwandakaita kubasa kwehanzvadziyai handina kunge ndaziva kuti hanzvadzi yangu iyi vatonechi zvinhu zvavo zvavagadzira zveupenyu zvakadaro vanga vane kagrocery shop nebuchary kuno kwaGazaland uku pabuilding yaRusike ndandisiri kuzviziva murume wacho anga ari kushanda kuAmtech ningi ndokuvaka kudzara sekwa ndandisiri kuzviziva ndakatozozviziva nekundiendesa manje kushopu zvikanzi ndiyo shopu iyi yatiri nayo right saka kushopu uku hanzvadzisikana yairongwi iye Dorcas aiita zvemabhotiki zvehembe dzechikadzi anga ane shop paMontag nekuNewlands munhu aiita zvekusona-sona saka akatanga achisona-sona kusvikira azovhura mashops akewo ndaenda kushopu kwekwe allright ndinenge ndichiona basa renyu ndakasvika pashopu paipai yakavakwa zvakanaka asi pasina management niki mukwasha aiuya Monday Wednesday neFriday kana kuti Saturday kuzotora mari aiverengera mari pabuchari pane buchari raitengesa mumwe mukomana ari pane kadeski kaive karipo ndo paaiuya achiverenga tumari twaanenge aita se acollecta munoza ndichiona inini setup yakanga iripo anga ari
akajoina mugroup respa handi spa munoisa Yes. spa ine headquarters kuholland iri world over saka spa ine system yavo yavanoita yematengesero avanoita ndakasikodzidza zvinoita spa inoti every almost every end of month yaita masel avanoita headquarters yemunomu yanga iri kuna Kelvin North handiti saka ivo group ravo uku yairanwa nevainzi ana Divaris kana muzavarungu vainzi ana majuta here machi ndo vairana spa yemuno muZimbabwe munana South Africa yanga iri kukwese all over yanga iri nigiri saka ndokwaive neheadquarters nezi warehouse saka vaisa mazishits avo ma-A4 size ezvinhu zvese zvavanoda kuti spa dzese handiti dzinge dzichiita sero before end of month handiti saka imimi munopiwa mapepa iwayo before chi sell iyoye muorder zvinhu zvamunoda kuita se kuorder zvinhu zvacho zvese zvinenge zviri ipapo handiti saka munogona kuona kuti kana kuti bhare sipo tomboti nguva iyoyo raiita kana kuti dola toti $50 ivo vanogona kuriti kana kuti chi $20 kunzi sere iri kuuya ichi chine chiri mari yakati ivo zvinhu zvakadzikiswa chi maprizes handiti imimi muri kutengesa bhari uko kana kuti nechi $50 handiti ofa iye ikapera handiti munogona kuchidzoka imi maakudzokera kupi kana kuprice yenyu kana kutokwira kana kuenda $160 handiti but apa matoita chi kaprofit imari yakatoningirika iyoyo handiti saka inini semunhu ndandaita Cardex ndiri kunyatsoziva handiti ndakasikorana zvinhu kutanga kuita ningirikini roster vanhu kuvashandisa nguva yake yaanofanira kushanda pamwedzi majuti kuti unoenda kumaoff ako musi wakati nguva dzakati ndikagadzira lunch time chi everything ndakagadzira pepa yakavakwa pari nerino zibalcon rairiri padenga apa raive risingashande ndikati ndakuhodha zvinhu space yakinge iri kuno kunigiri ndakaita mukwasha akatenga ladder aya anenge PTC yeningiriki nayo pakatengwa ladder ndikatanga kurongerera ningirikini balcony kubva mudenga uku kusvika kwekupedzisira uku kwakone dai kuri kunzi tinoenda kwakare pakatanga kushanda kuitira kuti tiwane machi profit yeningirikini vaishandisa shopu yavo kuiti kudzashe ndikati mukwasha chandiri kuona inini panapa ndiri kuda bottle saw pane nzvimbo yaiiswa hupfu takapagadzirisa kuti paite bottle zvikanzi manje tsano ningirikini handiti takablesa shopu tichiti kudzashe toita futi zvehwawa ndikati inini ndiri kugara nevanhu ndandatotama nemudzimai ndaakutoroja kupi kudzarasekwa ndikati inini ndiri kugara nevanhu ndinoona zvinhu zvinoningirika zveshuwa ainditeerera mukwasha uyo ndobva taningirika tagadzira ningirikini bottle saw yesimbi kubva kwaya mawelders kubva kadesignwa deep freeze nechi mamwe cold room yechi yenyama yebuchari umwe hwedu unenge uri mucold room uku ningirikini umwe unenge uchida kuningirika mumadeep freeze tichida kuti ukurumidze kuningirika ndobva mukwasha agadzirisa kuno kwaGazaleni kwakune imwe shop yake vaagadzirisa rimwe ziningirikini zibristand rekuti kana mombe inopera right apa taitiri nechi
maslagi kwakune maslagi maslagi edu 2 maflipa futi chi 2 anditi munoza Mukwasha akati Tsano ndine vanhu venhingirikini vachauya muzoona navo vekuchabu venhingirikini vemasefu kuti muone kuti munganhingirike papa ndobva vauya vanhu vekuchabu ndobva nhingirikini vaenda kumadziro mai mune mashelfu madziro ndobva vanhu vechabu akati tinobora chi nepapapa tovaka chi tovakirira sefu mukatumu muofisi mataita ofisi yedu pakaita system yekuti vanhu takataka kuti akangoita kana mari inenge 500 pai pane tumakasha tweplastic twaituripo tumabox twekuti unongopeka obva waisa nerubber band waiti unodhonza chinhu zvokuti vanhu kana ukapinda mushopo wanga usingamboona kuti pane nhingiri pane safe obva uchipusha kuti ukangochipusha kudayo chinhingiri yobva inoti kudu yapinda yapinda musafe ndakasumudza shop nhingirikini shop vakatanga kuita kuti yes basa riri kuitwa panapa vakutya kuverengera pachipaipai kuona kuti unorobwa Mukwasha 92 akauya nepepa reku city council anti pama adverts mamwe anoitwa enhingirikini ekunzi kana kune anopikisa nzvimbo yawana munhu uyu nzvimbo itaipani ningi handiti Mukwasha ndobva anditora ndobva taenda kunhingirikini uku kukwadzana ndikuwadzana 2 pane okay munopaziva ndobva taenda pakuwadzana 2 pa okay papa nenzvimbo yaiti okay iri papa ichimwe chinzvimbo chese chakazovako yakanga yawanikwa nani nemukwasha nekuda kwekufamba kwangu kwaita basa zvikanzi Tsano ndopataakuya kuzovaka panapa taakuita futi imwe chi shopu panapa zvinenge zviri right handiti tati nenhingirikini vana vedu kumba tiri nini Hosea Molini naSami saka Molini akatorwawo vakatofanira kushanda ikoko ndisati ndakunhingi kuhanzvadzuku achishanda kumabhotike ehanzvadzuku uyu Hoseawo ndobva atorwa ndobva aiswa kupi kumashops enhingirikini emukwasha inini handikoko ndichiri kwangu kupi handisi kuziva zvese zviri kuitika ndambe ndiri kumurungu uku ndaakwaStephen Moyo kwekwe handisi kuziva zvese zviri kuitika izvi right ndaiswa inini ndaa nemunin'inani uku saka munin'ina uyu aitogara nemukwasha nehanzvadzi kuMilton Park ndokwakunemba yavo right munin'ina uyu akanganisa mwana wovanhu apa mwana wovanhu pamiri indandisati ndanyatsooko ari kupota achinyepera vanhu kuti ini ndiri mwana wani wakapapiro apa munin'ina ari kudhakwa zvimwe zvekunge hameno ndokumuti munin'ina iwo chipota taivhara shop taizovhara ndofunga kuma 7-8 nekuti maida kuzomopwa nechichi handiti iwo ndaakutopota uchibva panapa kuma 6 uende nekuti kumba uku ndiri kunzwa vari kukomplaina kuti nguva dzauri kusvika hadzisi kuvaitira zvakanaka uri kusvika unojamba jurawo revanhu uchipinda munhingirikini ovagugudzira kupinda mumba havasi kufara nazvo haana kuita futi saizvozvo akaramba achikontinya kuita nhingirikini zvekupenga kuyoko zvikanzi nemukwasha zvataakuteta zviri nani timuchinja aende kwaGazaland kushopu yekwaHighfield kudhuze nekumba abve hake kupi kumba achienda kupi kushopu ikokoko uyo abatana nevana mwana wasekuru wakaita samutuma wangu sekuru Phineas vaye nemwana womukoma wavo anonzi Thomas uyo anonzi mwana wavo Jerry
uyu mwana wavanonzi ndingiri Caleb hameno zvawirirana pakunwa hwawa here apa hanzi vari kubva kupi nechekutauni uku vangodarika pasoutherton vapinda murodhi yekupinda kwahifield ndimangoendekai vapinda murodhi imomo hameno hanzi vakanoroverana kana kuti akarovera imwe mota kana kuti akaita sei ndiye akupira kudhiraivha chi motikari yeuyu anga nealpha sad anga nealpha romeo yaanga nayo ndobva arovera chi pamota yemunhu kana kuti akarovera pamota handinyatsoziva right ari kushandira kwahifiridzi kwekwe ava vakati toda kuti motikari yedu ite se ugadzirise right uyo mari iyeye yekubhuchari kweuku ari kudya achipipani ava kugadzirisa chi mota inini ndindainohodha nyama yanga ichiri kurambidzwa ka munomu yemumapurazi kwaidiwa dzecold storage ndaenda uko kunonzi kugilmo kumapurazi kunyabhira uko ndokwandoya nemumapurazi umu waitete kuhwanda nayo mukwasha uyo kuya kudzara seko muri kuona tsano mari yandawana kwahifiridzi ishi panyama yese muri kuona invoice yatenga nyama ishi muri kuona kuti yatotora chi mari yandakahodha nayo muri kuona zviri kuita tsano saka ndakuvadzora futi kupi kunoku kudzara sekwa ndobva adzorwa futi kupi kudzara sekwa kudzara sekwa uyo ari kusvika pabasa kana 10 o'clock 11 o'clock pamwe tsano vaive vauya monday tuesday dzavanouya nguva kuzotora mari kouya ari kupi haapo pabasa kwai kuchiri nemabhifi aya ainzi makemu vasikana vamwe vataishanda navo vari kumuona hanzi pamwe aba ndingirikini aisa mudhastikoti ningiri rekemu gaba rekemu oenda mutoilet ovhura oningirika odya ningirikini magaba eningirikini ebhifi kusvika tsano veve vati no inini handikwanise kuita se kuti tichirambe tichiningirika ende anga ari nemumwe wataishanda naye ainzi Peter waaimbofurirana naye vachinwa turipo twainzi hanzi tujeripego tuwaini resort of ndichivarambidza varume zvinhu zvamuri kuita izvo hazvisiraiti izvo kusvikira ningirikini Peter uyo aitaura kuti ndatombomutaurira mukwasha ndakataurira mukwasha infact ndakataurira ari Peter uyu munin'ina wayo ndakatomboita zvokuti uyu handitauri munin'ina wangu ndaitomboedza kumuvigiridza ndichiti kune munin'ina wangu mukwasha uyu zvaari kuita saka mukwasha unotsiura kuti iwo zvauri kuita hazviiti uye uyo vototipenga mushobe wakutaura kabisira manje inini basa haripere handiti inini kuti panapa pavakwe naPeter uyo vakabva vesenani nemukwasha wangu uyu kubvira vachitanga kupi kwaGazaland kusvikira vavake kupi kudzara sekwa mukwasha uyo ari kupi ari kuAmtech handimuzividza kuti kana pari ndofunga nguva yakaitika Willowgate iye handimuzividza kuti makambani mazhinji anga ari involved ivana naAmtech chichi makambani handi yakazongovharwa kunzi yanhingirika ningi zvikanzi nemuchindo yachitaura kuti zvikanzi inini ndaiuya nanhingirikini nakapapiro panapa nemagirlfriends ake panapa nehwawa tichitonwa nhingiri munhu uyo ozoda kunditaurira kuti nhingiri handiti saka ndakangozopedzera ndangoita se ndasiyana nazvo ndikati nhingirikini regai uyu nhingirikini mukwasha ndobva azosvikira pavakaona nehanzvadzi yaye zvikanzi tafunga kuti iwo usiye hako chi basa ndobva asiyiswa chi basa asiyiswa basa ndobva akuya kuvasikana vemumatil kwese kwaGazaland ikokoko nechi achiti ndipei mari saka vekwaGazaland ndopakandakazodzwa zvikanzi aiwa paipa ainhingirika kuti azosiyiswa basa iri muchinda wekwa akarovera motikari dzana sekuru venyu motikari yasekuru venyu saka ana sekuru venyu vaiuya panapa vachitora mari yekugadzirisa mota yani yavo yaigadzirwa mani maGazaland
nditi saka ndofunga aburitswa basa ipapo handichaziva kuti iye anenge akabuda 92 aburitswa basa paipai ari kuita zvaari kuita izvozvo kufamba achiti ndipei mari vaivai vakuramba vadhigirika zvikanzi ningiriki ndobva hanzi arongana manje nani nehanzvadzisikana imwe iyeye wandati molinwe zvikanzi inini ndiri kuparadzani kapapiro ndiri kubira inini ningirikini kapapiro vari kutaura hanzi kuna amai akati inini hamuna chamunganditaurire mungatoudzani muridzi wazvo kana kuti munonoudza munin'ina wakani Tamari inini ndingagoitei hambenu zvavakataura ipapo ndobva vabva vaenda kuna Tamari uyo Tamari akati inini nyaya dzenyu handinei nadzo ndobva zvikanzi endai mega kunani kuna kapapiro wacho ndobva vabva vaenda kupi kuNewlands kwaiva kune ningirikini botiki zvikanzi ndiye akubirai ningirikini chichi nekuti afunga kuti inini ndiri kumuningirika ndamutadzisa vanhu vake ndindamuburidzisa endeti handina chandinoningirika chandambopinda pazviri vaivai ndobva vauyo mukwasha auya arutora mari yake oningirika ari muofisi ndozobva ndidedza zvikanzi Tsano inini ndatumwa nemudzimai wake kunzi tikuisei pai paforced leave ndikati kuona nechikonzero chei zvikanzi ningirikini Oziya naMolini vakauya kupi kuNewlands vachiti muri kuparadzwa naSilas ava ari kunzi Oziya neari kunzi Molini vana vamama step brother na step sister kushanda kwaiita Silas uko inini handina kungogara handi ndambotaura ndikati ini ndaiadmire amweni vangu mwana wangu mukuru ndifunga vesenata kuti vana mukuru newechi2 vaienda pavaienda pachikoro so ndakaendawo pachikoro ipapo ndakave very active nchinga musangano nechi ndobva ndapesera ndave SDA member saka ndave SDA member ndakaona opportunity yekuita business ndakati beta ndichioparetawo business rangu panapo pane kufamba ndichienda kuchiti ndaenda kumameeting hapana chandiri kuita saka ndakanga ndakuodha zvinhu ndonoti maticha asina ayayi ndaikweretesa asi ndaiti month end mari yangu ndoita sei apa mabusiness ideas ndikuaona kupi kuna Silas amweni wangu achinditaurawo futi though ndaizoitawo kamwe kaextra mile ndikati saka ini ndopota ndichisupply saka ndakatanga ne1 preschool kubva ndaona ingazve kutofamba kubva ndatojoina imwe second preschool kusvikira handichagona kusupply asi business riri kuenda tichiita sei richikura so inini time iyoyo ndandisina chitupa ndakazonotora chitupa zvakanzi imimi hamuchatora kunoko dzokera endai kumusha kwenyu chaiko handiti kubva ndaenda kuGuruwe kunotora chitupa saka patime yandandisina apa mari haiiteka kuchengeta mumba handiti kundatini ndandatoone salary maticha achitambirawo ini ndaitambira ndaitoziva kuti apa ndoenda pachikoro pakati taakubatsirana nani naSilas saka kaupenyu kanochinjaka tikati mari yedu kuti irambe yakadaiwo kutaura zvechokwadi inini kuseva I was trained naamwene vangu makaomera ndandisingagone ndovakavhurira mwana bhuku hameno saka amwene vangu vaiti unofanira kuve nebank account handiti
so takatora bank account raSilas rekuPOSP papa ine caravan. Apa ndiri kushandisa concept yandakatrenwa nani naamweni. Haufaniri kuti ukawana profit yese unofanira kuita sei kuispenda. Zvimwe zvinhu ungatenge but ziva kuti ndashandirei end of year. Ndakaramba ndichisevha mari ndichisevha pamwe ndachienda nemari iri muchisocks isu kuti ndisatorirwe nematsotsi papa ine chikaravhani ndotosvika but the account was in Silas' name since ini ndandisina chitupa chitupa changu ndakazonotorera kuguruve chaiko. So kaprogress kanongooneka anditi vana vako vanongosumukawo ende murume wangu aishanda munhu aishanda anga asingaregereri basa 1 handi manzwa zvemafreelancing izvezvi haana kumbofaka zviregera paupenyu zvatozoregerwa nekuda kwehealth yako kukanganisika kwaita maziso. Saka taiti we used to work very hard tisina chinhu ipapo taigara muturuzi. Saka takashinga tikashinga munoziva panoshandwa panongoonekawo kuti. So Molini tete vangu naba mudiki Hosea vakakurirwawo futi nekajealous ende ini ndinongoramba chidzokera chinhu kuti ndifunga vanoti Silas chaiye handiti muri kuona zvaakuitika kwaari. Then pane time yandakazenge ndakumba kwana mama kuloja kwanetsa zvinonetsa chii but anogarako ndikataka kuti ndizopota ndichinja vanochinjwa chobva tadzokera kumba kwana mama. Saka tiri ikoko tiri vanhu vari kushanda takatengawo kala TV dzaishamisawo mazuva iwayo ndikatofaura kuti ndaanechi. Saka itwotwo twunhu twakadaro itwotwo nekunzi imi hamufanire kudaro zvakamutsa zvinhu zvakawanda muri kunzwa. And Silas ndiye mukuru kumba kwavo ava vana but nekuve vana ini ndaiona hangu kuti vaichallenjani vaichallenja Silas. Saka kuomerwa kwakauya uchionoti apa sikudzvanyirirwa kwacho pakadzvanyirirwa ipapo zvimwe zvekuti Silas amiswa basa haana kumira. Ndofunga makangomiswa basa sanhasi handiti ndobva atanga kuenda kuBotswana zvecross border. Apa hapana urovha hwaitika kapo. Inini bva ndatanga futi bva ndakuita mafreezes nemadrinks nekupopa popcorn nemaapples ndakusupply futi zvikoro zvekunoko. Ndakuenda kwese kunana Houghton Park primary kundakupinda maschools ese Highfield kundakupinda ndinokwanisa kukusupply ndinokwanisa kudi hatina kumira still takaramba tingoita daily bread taiwana vana vedu vachitoenda kuchikoro zvakanaka hapana chavaishaya taiedza asi still vanhu havana kufara. There is a time yekuti takazoluza everything including our own clothes, everything zvese kusara nevana vedu. So takanga taapply hedu pano zvezvi handi taenda kuwaiting list muchipiwa lodgers card. Apa tiri kumba kwana mama kako uyo haana favor yakanyanya kako though ari akavaka imba naamai asi vana vane simba vana vani vababa uko. So basa amiswa ka handiti kwana mama kwekwe munin'ina westill jealous raka akuchagarikika ka ini nokumba kwa mama wangu padhuze. Saka takangotorowo zvatakakwanisa kuenda bva taenda kupa kwana mai vangu. Tasvikawo kwana mai vangu amai vakati alright upenyu hwomurume wako hunondibata vaiti havo vandipa mwana mukomana garai ndipo pano papa. Tagara ipapo Silas akati no since ndakawana stand ndakunovaka chimakeshift chimba chemapuranga imimi nevana moenda kuchikoro ndobva tambotisarei kwana mai vangu. Saka tatisarei nevana vaipfuura nepamba vachitiona every day vouya kuno
hapana kuita futi zvakanaka hanzvadzi yangu amheni takaitawo futi sei kanzi papa anoenda kumba kwako hai zvamuka futi kumba kwangu kwekwe ndinonoisa zvinhu kupi handiti zvatangobvisawo zvishoma zvezve ndo zviri pamba panani pana amai so hanzvadzi yangu akatanga kutengesawo zvinhu abva ati ndine headboard ndine mubhedha iproperty yani ndeyanguyo abva itengesera vanhu vemisika vainechi isusu zvinhu hatisisina nothing tangosara nechinge tiwana tushoma shoma handina voice bva ndazvona kuti beta nditeere murume wangu kumba kuchimake shift apa Silas haana kana sende abva basa rangu onzigwa kana pei yekunzi yemwedzi iwoyo sematorera avakamuita ndo makatira angu itwa se it was against word chete ranhingirikini raHosea naMolini kunzi anenge ari kuita life yakanaka handiti so takauya panapa with nothing ndo time yakaita chii munyika inflation ngirikini 2000 ando pakatanga unetsa ningirikini tongoti kuma 1999 pakatanga MDC neningirikini ndanda panapa infact ndanda kuchishanda manje kukampani yandazoshandira for 21 years ningi tinenge tirita kuti tikati kumwoko amene munozodzibatanidza ndizvo zvekutoflowa handiti ndandiri kuti nini ndigirikini ndaburitswa kuyekuyeku kune vamwe sekuru futi vainzi murefu mukoma nemunin'ina vai vekukoko saka sekuru ava vaishanda kuSherwood Motors yandazoshandira for 21 years zvikanzi kuri kudiwa drive saka inini ndanda kuenda kuBotswana zvazvichareva ndakunotsvaga tumatin difishi twe tumalucky star tumakeni tumanhingiri twe makeni handiti ndakutoya ndotengesera vanhu mutumashopu mumatakshop handiti kuti ndingogara hazviite tumwe ava ndakuita kuti tikauya voenda muzvikoro nenhingiri keni chairanga risati ranga riri fanika anga asinganyatsonhingiri saka ndiri kuenda kuBotswana sekuru vai murefu taikugara avo murefu ava tinogara muraini rimwe chete Coldfield ikoko ndobva vauya kumba ndobva vasikuona zvikanzi ndoda kuona muzukuru ari kupi ndoda kuti mangwana anga ari pabasa inini ndaita sei apa ndatokwira train ndaikwira train parailways apo ndonoburukira muBulawayo yosvika kuSeni kana yasvika kuSeni panenge pari nemota dzinoenda kuborder kuPlumtree indaenda hangu ndiri kuti ndasiya kumba kuright ndinzwe ndasvika muKadoma Silas murape ndigirikidi nemupurisa ndikati ndini ndandiri muBombera medu zvikanzi buruka ndikati kondaitei futi zvikanzi tine urombo baba vashaya uku ndikati ndabva kumba ningirikini zvikanzi manje train uku yakasvika kwakumachiku tofunga kuma 9-10 here mino ndofunga kuna nakadomo andi inenge dzaisumuka kuma 7-8 here andichaziva ndobva tafamba kubva kuRailways kuenda kupolice station zvikanzi uchitomborara wakagara pabhenji apa kana kwakuedza ozoningirika tsvaga malift anoenda kuningiri kuHarare ndagara muyomo ndofunga kuma 4 here uku ndikati munhu unenge usina kugadzikana mushe ndikati regedzai ndifambe
aminoti kunokwirwa ndandimbokusakana kukadoma kwacho ndobva ndaperekedzwa bva nemupurisa bva ndandaiswa kumain road sezvineyo bva ndawana lift Harare ndobva ndasvika mtown umu bva ndakwira lift machipisa ndangoti burukei lift sekuru vaye ndikuona vari kutobudawo muyadhi mavo kuti chienda kubasa sonzi koiwe indava munhu wandakanzwa kuti ningirikini ndikati ndadzoka nematambudziko ndanzwa kuti baba wakashaya zvikanzi aiwa ndindakauya ningirikini nezuro kumba ndichikuda kuti kubasa ndikati enda ndatomunzira izvo ndatoburitswa nemapurisa mukadoma ndatokwira kusaini kuno kuti ndimhanyire rufu ndatonzi kwaita rufu zvikanzi aiwa ibasa izvo chienda kutongononingirika pukuta kumeso timhanye ndobva tatoningirika ndaenda nasekuru aya ndokunopinda kwandakaita basa iroro 1993 ndakazoregera 2014 ndaita to about 21 years ndiripo nditi but kwesoku ndatsikirirwa nehama anditi right 2004 ndogore rashaika amai vangu muna October amai vangu vashaika 2004 ndakamira ndega kutenga boxi kudii munhu akandibatsira mwana wemwana wambuya mukoma vaiva ndati vechi4 amai vake vainzani ko ndiri kukanganwa zita ravo vanga vane first born yavo yainzi Patrick ameno kana aizikanwa muHarare mesomo ainzi Patrick Chirinda handiti munoziva pakona pa Samora Machel na yataiti 2nd Street pakushandiswa neNASA munopaziva kapa papa necastles castles yanga iripo mumwe murume anga ari murefu ainzi Patrick Chirinda munomuziva akaita mbiri aizikanwa akaita manhingirikini stereki saka ndiye akandibatsira nemota ende akandibatsira pakashayika amai vakashayika iri Saturday Sunday ndikanotenga box takanotenga inenge Sunday Doves Monday ndo yatinenge takaenda kumusha saka akandibatsira nemota yake nekundipa mari iye aizikanwa neDoves nekuti ningirikini nhamo dzese dzainge dzaitika ndokwaitenga makofini ikoko saka ndakapiwa nechikwereti neDoves nekuda kwemukoma iyeye ndakazomudzosera mari yake ndadzoka ndobva andipa mota kuti ndinhingirike ndiendesa amai kumusha sechido chaida amai vangu vakati pandinofa ndoda kuvigwa pana amai vangu paruware pana amai vangu saka ndakaita saizvozvo ndobva ndanovaviga kupi kumusha kwehoko saka vashaya nhingirikini amai pana chakaitika chinenge chaikonsena imba yavo vakazoti uyu stepfather akazoshaya 2009 muna February ndo pakazobuda will rekuti vari kuti inini ndikafa imba ichaenda kuna Hosea akafa inoenda kumwana wake anonzi Blessing nekuti ava vamwe vana 2 Sami anga ashaya Molini anga ashaya saka isusu tatachisara inini na Hosea ende Hosea wacho ari ambouya panapa akazowana basa apa pamaindastry ari paseri panapa peHighglen apa
zvinhu hazvisi kumufambirawo mushe, zvaakumunetsa, nzara yaruma. Ndakashama kuti imwe ndakunzwa naadzimai, kozi anga ari pano ati ngiri ndakawana basa apa, izvozvi ndiri kutochema kuti ndashaya chekudya, ava vaakubikira. Hatinambotora zvese zve zvekuti chi handiti ndobva anyara imwe weekend ndobva auya anzi mukoma ndakushandira ndiri apa ndakazoya kumba chichi zvikanzi asi mukoma kumba uku kune bepa uku rakaiswa rakauningirwa nana Mukwesha. Munoza inini handina kumubvunza kuti bepa rii. Munoza chandakangofunga chete ndangoti alright iwiro ndakazvisa mupfungwa munhu angangoti kwakauya bepa. Handambomubvunza kana kuti ibepa rechii nechii kana ati alright ndobva tangokurukura zvatakakurukurawo ndikamuperekedza akaita se akaenda. Asati rakauya nani wavakatsvagira basa uye kwana Mukwesha uye akandiburitsisa basa uye aenda kunoitisa chii vaga yatisati tasvika ikoko ningirikini apa paakadaro baba vanga vasati vaita se vashaya 2009 vanga vasati vashaya nekuti iye akambonogara kupi kuBulawayo nemukadzi wanga ari naye zvekuti kana kufambira kwandakaita amai ndaimhanya ndiri ndega, iye akazondiwana ndiri kumochari kuna amai akasvika audzwa kuti chi amai vashaya. Ndobva tazoenda kwaMudzviti kwese kuye kunofambira chi maburial order nechi ndakazoita ndiri naye. Handiti ndofunga iye nekuzoona pamberi apa akati alright uyu mukoma uyu ndinomuitira zvinhu zvandinoita. Ndofunga kufunga kwake nditi ndazowana futi basa kupi paakazouya pachaibva Bulawayo vaazowanira basa uko ende inini ndaakufa nenzara ndaakudzokera futi chi kumba uko. Ndopaakuburitsa chi chokwadi manje kuti chi asi mukoma kune bepa rakauya uko rakauya nani rakaitwa nana Ningirikeni nana Mukwesha Christopher naMatias. Nditi saka ndinoda kutaura nezvazvo ndangoti nechemwoyo ndofunga rinongowiri hazvina mhosva togoona kwazvinoenda. Tagara uyo kumba kwekwe nekudhakwa kwekwe ari kutadza kukuona ende uye kubva kusezva mambotaurwa naamai kuti takazoguma kunogara kupi kumba kwana ambuya wangu atezvo rangu vanga vakashaya. Mabviri atakaita vanga vasiya havo ipapo. Inini handisi kuziva kuti chi ndiri muhondo nechi vana vamaiguru vangu vaivai vakatanga nekuuya kutorani step father vaivai ndokuvaendesa kupi hamenoti kwavakavaendesa vakandinyoresesa eviction order. Nditi amai vakatanga nekunzi nastep father vaivai kana hembe dziri pawaya dzaingodonetswa. Ningi uyu mukomana weHoziya usiku adzimai vakarara ndiri kunzwa vari kusondipa ripoti ndiri kunzi pawindo kokokoko ndativhura. Nditi munoza inini hangu handaumbeki ndiri munhu aida kuti ndinge ndibvunze ndidii ndaingosiya. Saka ndofunga vaona kuti zvese zviri kuitika izvikaizvi handiri kunyarara. Ndobva vauya nepepa rekundievicta richinzi in 7 days time ndofanira kunge ndabva. Ndokubva kwatakaita pai kumba ndobva ndaenda kumba kwana ambuya vangu. Imba yavo yanga isina kunyatsoitawo se kukura zvinhu takasikongoisa panze ndikasikogara muNingirikini ndichirara pasofa ambuya murume iyo inini ndaakurara apa muNingirikini pasofa. Ndiri kubasa kwekwe kwandakaenda kweko
ndobva ndatsvaga tumari kungirini kukwereta tumari, ndobva ndavaka mamba zvemapuranga. Ndakaenda paningirikina apa paWilloville Mazda Motor Industry pachiri kubatanidzwa zvimota. Saka zvimapuranga zvinenge zvauya nemacomponents zvezvi ndozvatainomirirawo. Ndobva ndavakisa zvimapuranga panapa. Ndobva ndatoti bheta ndichitongogara mui. Musina kana zvana floor nechi. Ndobva ndatongogara ningirikini ngoturika zvimarata apa maasbestos. Ndobva ndaningirika ndangogara ipapo. Ndakati handina hangu chandinota se chandingataure navo kusvika zvisvike kwesoko. Apa handisi kuziva kumberi kwazvichauya uku kwokuti zvinhu zvese izvi ndivo vacha vari vandiita se vandiitisa ndiye uyu Matias nani naChristopher. Ende inini apa vari kunyatsotarisisa vanhu ava kuti shuwa here kuti uyu achazoimba iyi tinemba ine 8 rooms yandakabatsirana naamai kuvaka, yatakasvika iri ne4 rooms tikapwanya tikavaka. Tikavaka cottage ine 3 rooms. Saka muukama kuya vachiona vanhu vachitarisa ndofunga zvaitariswa zvichinzi asi vana vavo vesava hapana kana nemusoro apa. Uyu achaita sei anosara. Handiti ndiri kunyepa here kana kusvika kwamaitawo pamusha unoyu hamuonawo here kuti pane murume mukuru aripo mupfungwa chimiro zvese ndinotenda hangu Mwari kuti chipo hangu Mwari. Handina kudzidza, ndainge ndataura nechirungu. Handiti ndakagumira JC iyoye. Handiti amai vangu vaida kuti ndiende kuEngland, vaiiti England makore wayo. Amai vangu tiri mumusha imomo, amai vangu vakaita danga remombe. Amai vangu vakatanga kutenga 1 mombe yavaiti ainzi masociety. Vakauya vakati mwanangu ndatenga mombe yave nemakamba iri hadzi makamba inenge dzemukaka idzi ine zamu yainzi maplate. Imba iyo ameno kuti sei vakaitumidza kuti maplate. Ndiri kamwana kadiki diki. Saka ndobva vatenga chimwe chimombe chachakati handichaziva kuti chainzi chii. Ndobva vatenga imwe ikaita yanga ine zamu. Takabva mudombo shava mainguva mombe dzavo dzaa 6. Vaita mombe ndigirikini dzavo 6. Murume uyu anga asina kana dog kennel kana pamba kana cats kana ningirikini imba yekuisa ningirikini imbwa chaiye paningirikini anga asina. Handiti hanzvadzi yavo handi munoziva mumusha pamwe munoita zvezvekunzi pfuma inodyiwa nemwana mukomana ningirikini. Hanzvadzi yavo yandataura amai vangu yavaisiyirewo yainzi Nicholas. Sekuru vaipenga ende vainzi vanhu vainzi vane mangoromera vairova vaidya vaifamba nekamuswe kaningiri kenyoka kavairuma. Vanga vari mupurisa futi vakamboshandira hanzi kwaMutare kwandakanorara. Hanzi ndakazobuda chipurisa nekurara ndakarariswa nechitunha. Handiti saka kana kunzvenga usazvi kuti kana kuti hanzi vai kukanda pfumo nzve mumba vairova. Saka uyu mukwasha ndofunga vakaona kuti iwe wakatsotsa baba vedu kutora hanzvadzi yedu. Vaiti vachibva sekuru kumba uko ndo vakange vakumba kwababa vavo vachiuya kukustendi kwandiri kutaura kuti amai vange vakumbirawo pekugara uko. Bota yanga ane bhasikoro waiona kwira kutiza. Nditi saka kutengwa kwakaita imba yandiri kutaura iyi amai vakatengesa mombe dzavo 4. Handiti nemari yavakanodhirowa kubhengi handizivi kuti bhengi ripi. Ndine amai nini vamwe vandataura vemumba iya amai ava vekuuya pamukoma vainzi Erenika. Ndakazomboenda ndakuda kuti vaende tinoita witness yekuningirwa kwemba yaamai. Vakatoti ndinoenda ndikutenda newe kana kuma high court kana bhengi rakaningirwa naamai vako ravakanodhirowa mari
ndaive ndinavo vaitengesa vese. Saka zvinhu zvandaidzvanyirirwa inini kuti shuwa zvese izvi uyu azoningirika zvisare zviri maoko ane musoro ka. Saka ndabva kumba kwekwe ndauya ndakabva takawana panapa 1996. Ndofunga handina kumbonyatsopedza gore here kuti nditi ndiri kuraramba muna mbuya nenhingirikini. Ndakamhanya kuningirika kutsvaga ningirikini ndikavaka chimba chemapuranga. Ndauya pano amai vakazoteera ndofunga kuma 97 uku mwoyo waro zvikanzi inini handina chandiri kuziva inenge ngaya 97 kuti zvakaitwa naChristopher naMatias zvairevi. Munoziva vanhu vanenge vasina kudzidza nechi nditi asi kuti vakatorana naabota kana kwavakaenda kuti vanoita zvavakauya bepa handizvizive kana kuti zvairevei. Asi mwanangu ka inini zvandakuita panapa ndinoda kuti kumusha unopiwa futi zvinhu zvako zvese. Handisi kuziva kuti zvinozotora nzvimbo zvii nezvakaitwa nana Matias nanhingirikini naChristopher kumba uku. Saka amai ndokunotaura nani nehanzvadzi yavo yandati yanga yapa ushe iyi yavaiteera mukakai. Ndobva vadzoka zvikanzi imba inei yanga iri foundation. Zvikanzi niki ndinoda kuti muende kumusha. Ndakataura nani nevanzvadzi vangu nditi ndobva taenda isusu nani naadzimai kumusha. Ndobva tanova nani sekuru. Zvikanzi nasekuru amai venyu vakauya pano. Ava sekuru ava vanga vakurima kupi kuseri kweyadhi yedu. Dzimba dzanga dzavakwa namai dzakadonha. Munongoziva dzimba dzaivakwa dzisina simendi dzai dziri nemadenga yanga yangovakwa kitchen ne2 rooms ye4 corner ye2 rooms nekitchen dzakasvikira pakuita se pakudonha. Saka sekuru ndobva vanga vapa usha zvikanzi imi ndimi mochita mofanira kushandisa ndo vanga vakurima nemudzimai wavo. Zvikanzi amai vako vakauya vakati nhingirikini ndikupe zvinhu zvako. Sekuru vanga vane gumbo raivanetsa. Ndobva vatora mudonzvo wavo ndobva taenda kupi pastendi. Vanzi stendi yako even though ini ndaizviziva inobva uku ichinosvika uku nditi ndodzimbe. Mudzimai wavo hazvina kumuitira zvakanaka. Akarwadziwa. Munoziva kana akabuda akananga naiko kuningirika aizviziva kuti ndo zvaningirika zvaitwa nehanzvadzi yavo. Vari kutomupa inini manda ndichirima. Kana kudzoka kwatakaita hatina kuonana. Hatiziva kuti vakaenda kupi. Ndobva vaenda. Sekuru aya vakakonti zvikanzi nekuda kwokuti nhingirikini gumbo kuti ndiende nekumunda nekugadheni handikwanise. Nditi ndikati aiwa sekuru kumunda chako ndingatotadza kunyatsoziva kuti uyuka asi ndokuziva ndaenda naamai kaini tichitonorima naamai ndaindiri kadiki kasi ndouziva kumamisha kangu ne5 6 7 years unoningirika. Ndakabva ndaane 62 ndandane 8 years. Right. Ndisu ndobva tadzokera naadzimai nemufarinya nebhinzi takatenga ndofunga chiri acha chakadai 5 kg. Tikati bheta timbonodyara. Ndobva taonana nevamwe sekuru vanga vari ikoko mwana womukoma wasekuru ava
zvikanzi siyai ndinosara ndichikudyarira, hapana kana chakaitwa. Ndifunge panapa ndiri pafoundation, panapa pairwadza kuvaka, panapa pane ivhu rinotsemuka. Foundation iyi inini dai kusvika umo 1 point something meters kuningirika kusvika mufoundation. Yakatanga kucherwa, inenge iri paplan panenge parina about inenge 50 centimeters. Inspector akati dzinotoendwa kumainjiniya. Tikatozoenda kuna injiniya, zvikanzi munototanga vabata ivhu rewhite pasi apa, ndobva yadesignwa manje nainjiniya. Nditi kuti vachitoruka masimbi mareinforcement ekuningira, pakazoiswa zvimagiri zvokuti ite zvinenge zvimacolumns, kuitira kuti plan yatatatora nematiles azviite se azviwirirane nenhigirikini. Saka imba iri mufoundation, Christopher na Matthias ndobva vauya. Saka zvikanzi wakutovaka uri kutoningirika, inga yatoo foundation, timboona plan yacho. Ndobvatauradza plan. Ini handisi kuziva kuti ava ndiri kutaura nevavengi vangu. Ndobva ningirikini varonga amai mafiro avo haana kundiitira zvakanaka. Amai vangu vaifunga kuti vari muhama, hama idzo dzisingavade. Saka muroora uyewe wandataura kuti akaenda mukadzi wasekuru avo, anoti iye, ndakambonzwa, handichaziva kuti paive pari pai, achitaura kuti iye akavenga amai vangu. Mavengero aivaita, anoti amai vangu vakataura kuna amai vavo areya, ambuya vangu vandakura navavo, kuti muroora wenyu ndakamuona achiputa sigareti. Handiti paudiki, hameni kuroorwa kwavakaita, handisa ndako, handizviziva. Vanoti vane chigumbu nacho ichocho. Saka amai kuma-19 tabva kudziva rasekwa, takabva 1993, ndakaburiswa basa 1993, nchibva ndaona futi 1993. Ndakangoti buriswa 93 muna February. Muna nhingirikini iyo February yacho inenge hameno zvayo, nekuti ndo mwedzi wangu. Muna May ndo wandakabva ndawana basa munani kuSherwood. Ningi amai vakambonorima 19 tadzokera kumba kuka 93 94 amai ndobva vambonorima kumusha kumunda wavo kuDomboshawo. Saka vanga vane musikana webasa. Saka sepamba pedu isusu pasina dzimba, ndobva vati regai ndinogara pamba pani pemuroora ndichienda kumunda uko. Nditi saka amai vangu munhu aiwana. Iyo imba yache yakanga yaane maroja. Munhu aitambira, hapana chinhu chaivanetsa, semunhu anga ane imba yake yaimubhadhara. Ivo vanenge vaigarira 4 rooms mukati. Ningi imwe dzimba idzi dzaivapa mari yavo, vaikolekta vega kusvikira mukufa mavo, vaitora mari yavo. Ndobva vaenda kumusha uko, vanoti ndakatenga rinonzi grocery. Asi ill treat yandakapiwa nemuroora, mwanangu handigone kuti ndichadzokera futi kunorima zviri nani. Ende ini ndiri kuona iwo waomerwa, wakuti uku uri kuvaka, uku ningirikini. Ndopavakauya vakabva vandipa nzvimbo, zvikanzi ameno kana wagona kuti uchati kuno oti nekumusha. Asi zvinhu zvazvakandiomera. Ndakati aiwa kasi nzvimbo handinganingirika, noti nimba iyi nzvimbo iyi ndoiziva kubvira udiki hwavo. Saka amai pakazoita kuti mukoma wavo yoyo kuEgypt
akashaya. Right. Mukoma wavo, kushaya kwakaita mukoma wavo, aigadzira mugadheni make, ndokuzongoti regai ndinozorora ndinofunga kana ndo maBP, kungoenda pamubhedha ndokushaya kwakaita se kwaakaita. Nditi right. Saka ndichidzokera kumashure, zvinhu zvacho zvinoita up and down. Ndichidzokera mushure, ndambotaura ndikati inini ava vakoma imba yamai guru wangu ndakange ndichivaita ndisu tiri pamwe chete. Saka pakuroorwa kwevana ava ndofunga ndamboti tsanangurei. Kwakati ainzi Gladys achiroorwa, taigara inini, Matthias, William, Christopher. Zvosvikira nevakwasha pandiri ndotaurirana, ndandichiri kadiki futi ipapo, ndichitadza kutotaura ndichinyara kutoti zviri kuningirika. Zvoenda pana Matthew, zvikusvika zvasvika Christopher, nokuti baba wavo akashaya ndofunga kuma 1958 or 59. Tichadzokera futi pane imwe nyaya iri ikoko. Right. Gladys aroorwa, Dorcas aroorwa, zvese zvo ndaidedzwa taitiita pamwe chete. Tamare aroorwa, ndaidedzwa taita zvese pamwe chete. Stella aroorwa, taita pamwe chete. Uyu Rhoda aroorwa, taita pamwe chete. Nditi kusaka ivo mumba bavo zviri kuitwa nehanzvadzikomana chete kaidzi, hadzina ana baba vekumusha kwavo. Handiti inini handizvizivo seti vanhu takurira tarererwa mumusha masekuru mamurapi. Baba wavo akatenga abvawo futi achigara mumusha mematezvara. Saka handizivi kugurupana kwakaita vana ava vasikana ava pamberi apo. Gladys, Dorcas, Tamare, hameno zvii zviri kuitika mavari muupenyu mavo, I don't know. Ndakazozvinzwa papapi paitika nenyaya dzatakunetsanawo nenini nichi. Zvikanzi nikirikini vana ava vari kunetsa hanzvadzi dzavo idzi, kunzi kurodzwa kwatakaita, mari idzodzo dzese ngadzidzoke. Tiri kuda kuti dziende kupi? Kuna ana baba vedu. Hatina ana baba vakadya mari dzedu. Ndobva paita hondo yevana vasikana ava naamai vacho nehanzvadzikomana idzi. Ndaakutonzwirawo papai pamberi apo. Saka inini kuzoenda kwandaita kuye kuna Dorcas kuye handiuya achinditorawo, handinombowana nguva yekuti ndaitaura. Inini kutaura chokwadi handambogara ndiri munhu aitaura zvedzenyaya idzi. Ndosaka kana kutaura kwacho kunotondinetsa nekuti handambogara ndiri mazviri. Ndakatozombonzwa aitaura kuti izvozvi mwana uyu kubvira pane mwana uyu tofuka vanenge vana vanga va3 dzatoo 7 years handitsike kumba kwaamai avo. Nditi amai vavo. Saka mukufamba kwaiita zvinhu, ininiwo semunhu ndandisinganyanyopinda munyaya dzacho mumazviri kunyatsotora ningiri. Amai guru vacho ndaingofambidzana munhu wese, ndaingopinda hangu pane chaitika inhamo handaimbonyatsotora zvinhu kuti ningirikini kune nyaya dzimwe dzakadaro. Handisi kuziva kuti zvinhu zviri kufamba sei. Saka ningirikini kuronga kwavaita hondo dzavo idzi naamai vavo, uyu Dorcas, Gladys, Tamare vabva vauya kunani? Kuna amai vangu manje. Zviri kunzi hapana vasiri amai. Handiti vabva vazvisa kunani? Kuna amai vangu. Amai vangu vapinda manje muhondo dzekuitiswa ningirikini manje
nezvizvi zvaitika izvi but inini handisi kumbozvitora kana chi uyu paari taridza 7 years zvaakunzi chi uyu mwana musikana Rodha uyu ariko ari kungoita basa rekuzvara vana achingozadza amai vachichengeta inini ndotora magrosari ndichipanere kuti ndiri kuvapa iro richinodyiwa nevana vemunhu wavasiri kutsiura kuti ningirikini saka ndanga ndisiri mazviri saka pakasvikira ndofunga dzimwe nguva dzekuti pamwe chimwe chinhu zvaitika ndisiko handaizviona pekuti uyuyu ava handindati vanga vaita tumari twavava uyu ana Dhokasi vandazonoshandira here nemurume wacho yana Kapapiro handiti paakuti pasanganidzanwa kana kuti kumariro amai vabva vatorwa vaiswa mumotikari vagariswa kumabhekisitu uku muri kurwadzisa ndiri kuona kuti chi pamwe kana dhuze nekubasa uyu kusvikira pakundiningirika pamwe ndakapinzwawo futi kana mucrossfire kuti ndiburitsiswe chi basa saka zvinhu zvacho zvinondiwandira handiti sekuru murapi ndoda kuti mumbodescribe mukadzi wenyu kubva pekutanga ari musikana kusvika pazuva ranhasi. What kind of a woman is sitting there? Uyu mudzimai uyu ka munoza handisida kunzwa ka aiwa mozika kakumedza mazwi anoda kuti abude akaumbiridzwa kuti ndiri kufunga kuti kana ari muroyi mutaurirei kuti ndakangogara naye nekutika korona yacho ka ndiri kuitadza kuti ndingaiti kudii gudhu ndosaka ndati pagonei pavakei mazwi wayi nekuti da kuti azvinzwe achiri mupenyu. Kana muchimupa maruva ake da kuti mupe nhasi, kana muchimuramba da kusiyai maita se marambana pazuva ranhasi. Handiti tinoti tinoda kuiona korona tikafa tafa. Yes. Ndo yandoti nini yacho ka handigona handizive. Ndofunga muri kunzwa mapiripiti esaya atapindana nawo. Dai kuri kunzi ndakasiyana pamwe nemudzimai uyu pamwe pandiri nhasi sematsananguriro andakuitirai baba vangu mafiro avakaita dai Mwari ari kunzi sena nhasi wandoshuvira kuti dai baba vangu kana vari ndivo nanhasi wandisati ndanyatsove nekutendeka kwandinenge ndichida kwekuti ndakudawo kana maDNA handiti kuti ndizive nanhasi kana dombo kana chii handina chandogona kuita nokuti ndinofunga kuti chii ndiri kunopemberera ndiri kuningirika ndivo here baba vangu ndakangoiswa here zvezvekungoti ningirikini zvindibve zvakwakazouya maDNA ndachida kuti ndingutsikano ndiwane chandinonoita paguva rababa vangu. Saka mudzimai wangu ka ndofunga ndakutaura ndakaroora 1984 tiri kucelebrata 42 years tikasvika muna dzatokwanaka handiti 42 years handiti ayo ndakaroora before birth yanhingirikini yatendai tichiti 9 months dzifanira kukwana chi ndaroora saka ndakaroora inini muri muna 84 makaremomo takaita chop chop muna 84 ndichiti nini toda kuti panozoitika nhingirikini birth yemwana ndinge ndaroora nhingirikini ndisazochadywa madamage saka ndofunga idzi 41 years tiri kutosvika mu42 nokuti mwana uyu anosvitsa 42 years munani tingatoti dzakatokwana nekuti uyu mwana anozosvika chi muna December 17 December ndo pakazosunungukwa mwana nditi saka takupinda mu42 years saka mu42 years zvipingaidzo zvatasangana nazvo zvandofunga kuti dai baba vangu woka vakararama naamai vangu semararamiro andaita inini nemudzimai wangu kusvika patasvika apa aiwa she's wonderful danga asingatokunyarai ndange ndambomukisa
kwakuziva kuti akutinyara ndiani anonyara mukadzi. Korona yacho kandaisha ndoti kudii. Handisi kuziva ndisanati ndida mashoko iwayo pakuti ndiri kushaya ndo pandirisiri kuwirirana nemi. Aiwa. Tsvagai mashoko anodescribe. Ayo ndoda kisi. Anodescribe mukadzi wenyu kuti hada kuzvinzwa nhasi. Aiwa. Nevana vada kuzvinzwa kuti ndo baba vedu vaitaura mashoko aya vachitaura pamusoro paamai vedu. Nekuti chokwadika munoza kana kwenyu kana makaroora kana kuti makaroorwa nemigiri munoza kuti pane imwe tradition iriko yekunyepa yekungonzi muroora naamwene handiti kana hama handiti nemuroora munoza kuti vanhu vanotambudzwa ivavo chaizvo zvototi kana iye mudzimai wacho aifanira kutonditaura kuti I'm a wonderful man. Aiwa. Hakusikwenyi ikoko. Taurai u. Nekuti kupindana nemadzudzu ese atapindana kaya. Ndofunga manzwa kumurungu kwekuti mukadzi akati ende tinoona murungu. Swati tikanomuona nemudzimai tikaenda iko kwana kapapiro kwahoziya kwatiri kutaura kunhingirikinuku moza upenyu hwangu hwanga huri hwema-ups and downs asi aishinga mukutambura imomo takauya pano mumatangwe naiwaya takatukwa imba iri panext door pedapo takaona yakavakwa kuti ndiwane pano ndakaforera sezvambokutaura kwaitwa ainzi maloja skad rakadaiwo rekuti waibhadhara for 12 months mwedzi unodhindirwa mwedzi unodhindirwa 12 months unorenyuwa kuremembrance aienda aishinga mukadzi uyu ndiye ainobhadhara inini handiko kweseku kwaitwa zvese izvozvo mudzimai iyeye right ndakadedzwa inini 1996 kuinterview yekunzi uyai kupi kumastand anditi takaenda kunhingirikinuku kuremembrance kukaitika zvakwaida kuitika mudzimai wangu uyu aiuya achinditaurira vana vamwe chaivo vaitoti kwaitaurwa ndofunga language isingaite yandaiudzwa kunzi kuri kunzi zvakati nzi munotanga makwira mumutumu kuti muwane nhingirikini kuvharirira kuti munhu asawane stand asi ndichitambira mapepe ayo munoziva kuti ndakawana mastendi ari mairi. One rimwe raiva rakanzi Silas Murape, rimwe raiva rakanzi Silas, rimwe raiva rakanzi Saila Murape. Taifanira kuwanira kupi kubudiriro 5 but zvese izvozvo kuremembrance nevanhu vakanga vari corrupt kwakare ikoko hapana chakabuda. Mudzimai wangu uya achinditaura zvati kana totokupai maflats aya ari kuitwa kwana munhenzva here nemamwe ari kumbare paBeatrice cottages apa aiuya mudzimai wangu achinditaurira sezvineiwo kubasa kwandiri kutaura uku kwandaishanda uku mastendi aya vanhu vatoudgiri tatoshaya ndobva kwave nemumwe alderman aiuya kubasa kweduku akauya papaipe zvangu zvaramba izvi ndobva aunza mota taiti nembiri yekugadzira mabhenzi uku ndobva auya nemercedes benz yake saka
ini ndisi taizopa ketesi yekuendesa munhu kupi kubasa kwake. Ndobva ndaenda naye kubasa. Skanzi ndini ndakandiri ngiri meya 1980 chichi ambino nchiza makore acho. Kati skanzi chi anga kuningirikini kutel 1 mukuru woikokoko. Ndobva ndamutaurira nyaya yangu ndikati but inini ndakapinda noone munyama. Ndakange ndakaforera ndikawana masitenda angu 2 ese anga anyorwa kunzi ndingirikini in my name, but anyway ndaikwanisa kuzowana kana wairi 1. Zvikanzi what? Ndobva ndamutsanangurira nyaya yacho yese. Rikandidaiso rikandidzokorera mubvunzo wangu ndakaodaiso ndiudzei maweaknesses emukadzi wenyu akagara. Aiwa. Wai ndiri kutaura izvozvoka nekuti izvo ndikuzvinzwa zviri kunovharidzira tumwe tunhu so zvirikuvharira tumwe tunhu. Nekuti ndioright ndisandatega ndinyatsoisa yanga iri broad question yasekuru Murapi yanga iri broad saka yasanganisa zvakawanda saka ndatega ndiudzai munoti maweakness emukadzi wenyu toti ndakazongogara naye bate kupopota aiwa zvese kana kuti kutsamwa zvese izvozvoka kwaari chaizvo zvese zvezvo ndosaka ndandiwedza kutsanangura zvangu zvakawanda wanda but handina kana chipomerwa chandinganyatsoti ningirikini inini nekuda kwemakuriro andofunga ndataura ika imwe nguva am short tempered ndinotsamwa but mudzimai wandiri naika anoregerera kana kuhama dzake ndiye zvino manje watanyatsocishinga kana neni wacho ndinori handina mwoyo wakaoma kusvikira kudaro. But to be honest, kana vana vedu chaivo vana vedu ndo vangatooma musoro. Mudzimai wangu kutaura chokwadi pamberi paMwari anoregera, anotya Mwari, haana zvezvinonzi usadokese zuva. Kana ndikamutsamwisa inini ndinogona kutsamwa zvokuti ndikatsamwa handichataura zvakundidzorera nyaya dzese kwese kuningirikini uku unozonaga oi chakatika ichi oi ningirikini kutaura chokwadi handina chipomero. Ndofanira kutaura chokwadi. Inini ndingatove ndingamutsamwise handiti asi iye haagone kana kuhama dzake chaidzo. Asi iye zvine kuda kwezvinhu zvese zvizhinji zviri kuitika mukurarama kwatiri kuona taakutobuda mazviri mudzihama umu nekuda kwekuti taakutotiza neupenyu. Handiti ndakuenda kuna Mai Murapi. Amai Murapi, zvakaoma sei muchitarisa nhoroondo yeupenyu hwemurumenyu kuroorwa nemurume asina baba asina mutupo? Ndoda kunzwa zvamasangana nazvo kuti just muchidimbu sokuti kuroorwa nemurume asina mutupo because I know kuti someone might be watching the program right now handiti obva hanzi nozai nini mai vangu zvakadai baba vangu handivazivi kana mutupo wangu ndosenza chi Murapi. Zviri nyore sei zvakaoma sei nezvamakasangana nazvo? Hazvina kureruka kutaura chokwadi zvakaoma. Handisi vakudzai kuti 1072 musi wa 25 February but undu yavainayo inoita kunge mwana ane 7 years vakatanga kufunga kuti baba vangu and neimwe nzira ndoti pamwe zvakandiitisa kuti ndive strong inini wacho nenyaya yekuti pamwe nyaya inouya iri kumwana chaiyo. Tine mwana mukomana mumwe hazvisi kubata baba vacho chete, pamwe zvinomubata futi still nyaya inongodzoka kwandiri inini. Saka inini chandakazongoonawo handizive ndofunga ndiMwari kuti ndini ndaakufanira kungogashira zvese ndozvirerutsa kuti upenyu hwedu huende mberi.
asi kutaura zvechokwadi kuoma zvakadii zvakaoma because pavanorwadziwa ndinorwadziwawo kana vana vanorwadziwa hazvingoguma pavari chete kutaura kuti vana vese ezvinezvi ndakutoona kuti kana nevazukuru zvinovabata so inini ndinozokamfoteka manje kuti at least tawanda matodzinza ehe kana ivo ndovaudza kuti hamusisiri mega nekuti taita sei tane vanhu ini nangu ndakakura kumba kwedu tiri family yatingati normal handiti yekuti baba naamai varipo muri family setup yakaita sei but ndakadzidza futi zvakawanda nditaure ndofunga mambovabvunza mubvunzo mukati taurai about my Murabi dai zvaigona ndaikurifeyai kuchechi kwedu avaona ndogara ndinavo pese vakatopiwa zita rekunzi Mr. Smart kana mufundisi wangu chai right now ndofunga tatiri kumariro manje about days ago topic yakapesira yangu ndakazvigashira ezvine zvakuita kunge zvinonakidza tinofamba takabatana handiti handichashowa kuremerwa kwekwe asi kunenge kuripo dzimwe nguva pamwe ndombochema ndiri ndega ndisingadi kuti vaite sei vazvione kuti ndabatikana saka ansa ichauya rini kana ivo baba vataura kuti takarakidzwa baba ndaimboda kuti pfungwa dzavo dzizorori vati ndivani asi unoona kuti ivo semunhu vari musituation yacho vanonoenda mberi pamwe zvodzoka zvaakuita hasha ende munhu wavanotomenda kunyanya ndini shungu dzedze dzinoperera pandiri then ini ndozofunga mazwi andakaudzwa naamai naamwene vangu ndoti alright saka zvinhu zvakangotransfer kubva pana amai zvaapanani ende ndakaita vhawu ndikati amai ndichazoda ndichagona kuchengeta age gap yedu yakakura but ndakazvitora at times ndinombodeclare ndoti ndina amai venyu koma akuita sei munofanira kunditeerera asi kuoma zvinenge zvakaoma asi kuraramika aiwa zvinoraramika handi ndiri pano takutoda kucelebrata 50 years tiri pamwe chete zvinoraramika zviri possible asi mashoko manje haadi kuti zvandonzwa vachitaurwa nevamwe inini ndovakanda mashoko ndototi Mwari munondigonera ndoziva kuti handifaniri kumutaura mashoko ekuti ndosaka kusina baba ndozoti zvinorwadza maona saka ndinoavoida zvinhu zvakadaro pamwe kana patv pakaitwa program yakadaro pamwe ndotoswitcha off nekuti handidi kuvadzorera pai kana pakada kutaurika nyaya dzimwe dzakadaro handidzientertain ndinoita sei ndinodzisiya kana vakoma vangu chaivo vakambenge vada kupindawo futi hameno spirit inobata vanhu vakangonzwa kuti mwana uyu akaberekwa akadai but end of day vakazopesera vakuti tisodonamutsai it's not easy but Mwari vakaita kuti zvive possible nekuregerera ikoko ndofunga kwaonda dzimwe nguva vanombonditi muchiri normal way izvoso matoregerera kudhara nekuti ndakaona kuti hazvindibatsire ndine bp inoridha yairidha kuma 260 over 200 it's not normal ndakasenza muchipatara zvekuti ndaizoona kutambudzika kwavo muri kunzwa vakadaiwo vachindipusha pamubhedha ndoti nhai Mwari kusei saka kunyangwe papa ndinoti nhai Mwari ndombomutarisa ndoti Silas without me chii chinombuda handina kuti ndakanyanya kosha no but at least vanoda munhu wekuzo anovanzwa ndovateerera kana vachitaura ndovanzwisisa kana vachirwadziwa I understand in better kana vakaita hasha paipe ndakudzidzisa vanoti dedi vasiyei imimi put yourselves in daddy's shoes mugonzwa kuti vanonzwa sei handimudzwa kuti it is age he still wants DNA dzasekuru vatiri kuti takaviga handiti
hatizive allright, asi zvinongoramba zvichirwadza asi zvinoda kungozongojairira nekuzongoona munhu kuti munhu akangofanana neni. Anorwadziwa zvechokwadi, hakusi kunyemba. Dhei hariperi. Pamwe ndozovanyaradza ndichiti munozoti dai amai vachiri vapenyu ndingadai ndakugara navo pano. Ndakuti amai vari kuku, imimi muri kuku. And ndotenda Mwari kuti pamwe kuomerwa kwacho ikoko, he went through training yavasiri kuona at times. Nekuti kushanda nesimba, handiti, he's a workaholic, vanoshanda nesimba. Zvakabva mukutumwa mukushorwa mukudii, but zvakazochinakira isusu. Vambozvitaura paye takauya panapa tikawaridza pasi kudai. Munonzwa usina hamai, uchiti ndikati ndoda kunotaura kumba kwedu, obva wanzi handiti takakuudza murume kwane problem, haziyana baba wake, handiti saka zvinhu zvacho ndochengeta kuti ndega. Ndoti kuti nditaure, zvonzi muri kuomerwa neupenyu because of nyaya yaingoita sei, but chese tingori vanhu. Zvakaoma asi zvinoitika, zvinogarikika, munhu akadaro anogarikika naye. And I think he made me a better person. Hasha idzodzo vachindiitira ini ndakabva ndanyanyuve kuru. Ndaakuziva kuteerera kana munhu atsama. Ndaakuziva kubata kuti izvi ndofunga ndaita munhu zvaasingadi. Ende ndobva ndakurumidza kubva pazviri. Asi kugara nemunhu akadaro zvinoda mazwi ungwaro, kusamurimainda, kutofara, kungoita just like any other day. We are happy pano, tinofara. Ndochokwadi. Tinokommunicate, body language. Zvese tinotokommunicate zvokuti munoshamisika kuti tataura ipapa. Asi zvese izvozvo ndofunga Mwari vakangotita kuti tive nerudo irworwo. Vamurapi, pamakanzi ava ndo baba venyu nenguva yacho diki, makambowana here kana 1 hour yamakagara navo vachingotsanangura katingati family history, zvichidawo pamwewo zvichida pamwe baba venyu vakanga vasina baba, kana vakazokutaurirai nezvechi, munogona kunge riri dzinza risina ana baba, handiti munotaura situation yamakawana baba venyu vari. It was not by choice. Pamwe munhu akanga achitoti rega ndibude ndinozama kamwe aka nekuda kwebackground, asi zvakazoramba kuita saizvozvo. Nababa venyu makamboina here kana 1 hour kana nguva yataona singi pazuva ranhasi kungobvunzana mibvunzo? Stereki, takatokurukura, takafamba stereki kwenguva yakawanda. Kana masutu andakambe ndiri nayo yandakatoperekedza mumwe muchato weshamwari, ava vadzimai vakatotora. Ndati ndaienda kumaruzevha uku, taitiri ndiri sleeping bag netumabhedhi twekufolda, ndakavapa, but hapana zvazvaibatsira nokuti vaizvitorerwa futi mumaskwata imomomo zvaitorwa. Ende munhu ainwa hwahwa zvisingaite wekuti kana muchiza kumasasa kune bhawa rainzi mukandabhutsu imomomo. Imwe nguva ndaito tikaenda kwakare totovashaya kwakutoteera kuenda kupi kunovatsvaga kubhawa. Munhu akanga aingoti akaita kamari ndofunga kekuti asonera vanhu tubhutsu onhingirika oenda munhingirikini kunonwa hwawa. Ndosaka ndiri kuti vari soba kana vari, makamboona here nguva yekutaura navo so that nhasi munogona kunge muchitondipa uchapupu hwokuti manwiro aita baba vangu wawa vakanga vachida kuedza kukanganwa kwavaibva kana kuti upenyu hwavairarama, nekuti imimi mune laki patakagara panapa kuti mune mudzimai akamira nemi. Zvichida dai mai Murape vasina kumira nemi nematauriro avaita kwamuri, dai muri chidhakwa izvezvi, dai tisanga tisiri kugara pasi tichasi ndo zvandambotaura saka tozoti pana baba venyu makaona here kanguva kadiki kungoti vangoti Silas baba isusu tinobva kupi, pamwe anogona kuvabvunza mubvunzo kuti usandibvunze, it's an answer
ikuratidza kuti ndakakuudza ka you won't like it nekuti handina chekukuudza. aiwa ndakataura navo vanoti ivo vakabva kumozambique vakatonditaridza chitupa chavo vainzi Zuzeo Dinizio. Nditi ndakachiona inini chipepa chavo chepepa handiti inini handina kugona kuitawo kana kuti fotokopi yechitupa icho chenenhigirikini unenge usingamboziva kuti kumberi kuzvichamira sei. Handina kuve neuchenjeri hwakadaro. Vanoti ivo vachibva kumozambique zvezvakatonyorwa gore racho tofunga kuma-early 50s inini ndisati ndamboberekwa. Vanoti vakauya nekupi hanzi kunenge kuTete here vakapinda nemamutare chitupa ichocho icho vakazotorera muno mamutare ndokwavakapiwa chitupa ichochi chebepa chekuma-early 50s nditi vachisikoya muno hamina kuti vakasikogara pai ndobva vashanda mumasasa imomeme pakambani yainzi Conte Shoes. Nanhasi inofanira kunge iriko yakambenge iriko. Nditori neshamwari yangu ari pamarimba apa aitoshanda pakambani iyoyo but havazive nekuti vakazouyawo papaipai ivakaishandira kare kare. Hanzi vabva ipapo ndobva vaenda kuGweru vakabva vanoshanda kuBhata ndobva vadzoka futi kuno here iko kwakare kumasasa uko ndobva vawana imba kuTafara. Ndakatomboenda navo vakatondiratidza nechepamba pacho handichatopaziva nekusati tonyatsoona asi ndikaburuka tikafamba kuti direction yekwakadai ndogona kuziva imba iyoyo. Semunhu akanga asina hama munomu vakatorerwa nemunhu ailoja kwavari ndo zvakazovapa kuti vagare pai apo parengi pabhasitop yeterminus apo. Nditi zvokuti munhu iye aiva achikisidzira hanzi anga ari musoja. Nditi avainditaurira vanga vari nanzvadzi yavo aiita zvemagitare. Ndinomboti dzimwe nguva ndofunga ndezvechokwadi kuti chi ndo baba vangu nekuti vakabva ndichienda nevana vangu nemudzimai. Mwana wangu musikana mukuru vakamusikomuti uri kunzi Maria Julia. Handiti vakati ndina hanzvadzi yangu anga ari mutwin asi akasarira kupi kunana tete uko achiita zvekuimba zvemagitare. Ainzani Maria Julia havazoti Julia here ndofunga ndi Julia asi iyo vaiti Julia. Handiti nguva chai yakawanda yekutaura takataura totovatora toenda navo mumarestaurant ndovatengera chikafu tichikurukura. Handiti saka baba vavo vaiti vari kunzvimbo ipi kumozambique kana muchiri kuranda kunonzi kumatola. Kumatola okay pane mubvunzo wamabvunza mukati makambokurukura here nababa plus pamubva maita muono kuti pamwe history inogona kuzviripita. Handiti inini baba chavaiwanzotaura ini pamwe vari kubasa vandaimhanya kuenda kumasasa ndonovapa zvinhu vaitaura about hanzvadzi dzavo. Handiti vabva kakumozambique. Handiti vouya wavaitaura twin sister yavo ndina pana hanzvadzi yangu aimbira varungu ende anga akaroorwa nemurungu akasara ari kuTete province. Handina mbonzwa kana one day baba ravakamenshena kuti ndakasiya mudzimai but I think pavakauya munomi was of age ndekuti aifanira kunge vakaita sei vakawana. Somehow pane kakubata kandaita zvinhu so ndatombonzwa kutya nemubvunzo wamabvunza. Handiti nekuti ndinenge ndakutarisawo kuti koinini zvakamira sei. Handiti koinini chii chiri kuitika kana kumwana wangu kochii. Handiti and munhu akabva kure uko handifunga kuti baba vakazombokomuniketa nedzimwe hama. Tazogara mwana wedu ipapo pavaitaura kankari kadiki uyo anoridza magitari ndofunga anga ari kuma2 years then azokura akangotangawo zvekuda kuridza nekuimba
ndaenda navo kuchechi aiimba stereki muchechi kwayo ndobva azongotena kuimba chi akutoridza gitari player gitari akatanga kuenda ndoda kudzidza gitari akabva atoenda nababa wake zvanzi dedi ndoda kuti muti blesse ndoda kutoridza chi gitari baba wanotenga gitari rake rekutanga akaritenga nababa wake saka zvandidzorera futi mumashure handizoziva hangu chokwadi chekuti ndingabvise here kufunga kunoita sekurumura kuti pamwe havasi but tumwe tunhu twacho twandenda kubata kuti ko uyu zvakabva kupi kwayo inhandamboita zvekunikirikinai I don't know uyu abva aita zvekuridza toti pamwe ameno asi sekuru vavo hapana anoziva hapana iye kangari kadikidiki kangati 2 years ndofunga musikana mukuru asi abva angopinda neni hatina mwana ari munhu iyoyo spirit ndinombotya dzimwe nguva ndoti asi kuti sekuru vavo vakabva kuMozambique vakauya vakagara makore muno and ndoona futi nyaya yekutorerwa zvinhu ndona baba zvakawanda saka zvandidzirira kuti asi mweya wacho hatizive but I know kuti vanoda satisfaction yekunyatsoziva kunzi taita DNA ava ndivo baba wako zvechokwadi I'm sure ipapo ngatiti kuenda kwevana maeconomic challenges ngatibvise spirit taikata toti aya akatibvise spirit zvatiri kutaura iDNA andibonzo why ndiri kuvabvunza ndichitarisa kuti vatsanangure kanenge kadzinza kavo zvirongwa zvataakuita izvi zviri kuonekwa worldwide ndini kuzvona hazvishamise mumwe munhu achiti munhu ataurwa achinzi mutwinika ndamai vangu handiti saka ava ndofunga ndisekuru vangu vane vana ava zvimwe ringuva mozona kutonditi ndipe nhamba yemunhu ndorota sei kana kuti mwana anogona kuti munhu ataurwa kawo vanhu vacho taigara navo kudhuze nekumwe kune imwe hama yavo rega ndigoitsva kana ndaiwana ndichavapa nhamba pamwe nhamba yagoziva kutoti munhu ega akatobva kuno kuteteka akangoenda atombozive kuti chi akafamba sei moziva kuti kudharawo nenguva dzemaliberation wars kuMozambique muZimbabwe nekuSouth Africa vanhu vaimigrata nekutiza hondo vamwe vachinotanga chita sei ndosaka taita kaDNA aka kanobvunza dzinza rasekuru kuitira kuti kana paine vari kuteerera vagozoti ivo vaitaura kuti ndakabva kuKilimani kuMatola hanzi unotanga waenda kuKilimani ndakamboda kutoti nditoenda but ivo vanga vakuda kuti ndoda unofira kumusha kwangu ndakatomboda ndinokumbira kunhingirikini kuMozambican embassy munoza yezvezvi tingaite fanika ndaanhingirika vana vatozombondibatsira kuti zvinhu zvimire semamirira zvaita hazvinombogara zviri zvandinakira muri kuona nanhasi kana nemasiling nechi ndakakuvara 2014 maziso ndakangogara nditi ivo vashaya 1992 vanga vati kurei ende munhu anga apera vaitoda kuti vadzokere asi ndai ndisina kana pekubata pekuti chi ndikwanise kuti ndiende nawo ende mafambirwo acho aiita pane mumwe munhu aimbogara muraini munomu ndakambotaura naye tiri pane imwe nhamo achiti anoenda kuKilimani zvikanzi hakusi kufambika hanzi kuti ufambe kunhingirika kwacho munotokwira marori ekuti munokwidzwa padenga penhingirikini anenge akasungwa zvinhu zvezvi otoenda wakarembera uri ikokoko unonyatsoona kuti urit kusaka ndokuita sei nokuti kare hanzi kwai kuri netreni yaibva kuBeira ichienda kupi ikoko saka hanzi vaizoti vakabva kunhingirikini kuKilimani vozoenda kupi vainditi kuMatola ndokwavaibva handiti uye zvakareka tinogona kunge pavakauya vakauya kana neshamwari dzavo handi makabva kwaifirizi muri 5 mukazodza zvenyu kusvika kuMozambique pamwe vakauya neshamwari dzavo 2 kana 3 pamwe dzipenyu izvezvi kana dziri dzipenyu dzokozange dzakasiya vana nevazukuru vanogona kuti aiwa yanga iri shamwari yababa vedu isusu kumusha kwedu zvechokwadika imi muri chi muri ama ngatiti kana zvichinzi ndivo
handisi munozwa vamakaratidzwa nani namai venyu izvi tiri kungozviitira kuti tizive kuti zvakamira sei asi munoziva here sekuru Murape kuti kune vamwe vanhu vanochiva upenyu hwenyu hwokusaziva baba kudaro kungoti zvichida inyaya dzamusingatauri kana kunana kumachechi uku muchigara nemumwe munhu achikutaurirai upenyu hwedzinza raakazvarwa zvekuti anogona kusvika pakuti dai ndisina kuzvarwa mumhuri iyi ndakazvarwa kana kuti ndiri wani nekuda kwematambudziko kwemachallenges aanenge achisangana nawo mukati meupenyu agochiva upenyu huri kukutambudzai hwokusaziva baba venyu agoti dai ndakaziva hangu ndisina kumbobvira ndavaziva baba vangu unozviziva upenyu huri kukutambudzai muri kutotamburira upenyu huri kukutambudzeka huri kuchiva nemumwe munhu kudaro ndiri kutaura ndakagara ari kuchoti pane mwana uye akauya panapa wekuti ndigiri injiniya ndigiri achitoti ndaitoti hangu dai ndaive ndisina kuberekwa mumhuri muchiri kuziva mazamuno ndiri kutaura saka chimwe chinhuka muchibatana nemudzimai chinofanira kukupai comfort so kuti saka chii handiti imi uri kutochivira kuti hongu zvinorwadza muda kuzadzinza renyu asi mumwe munhu wamuri kutotaura ndakudzai and handisipo paakauya asi ndikukudzai akati dai ndakaziva dai zvaigoneka ndisina kuberekwa mumhuri yakadai pane mumwe mwana akambozvitaura pana nditorimenda but saka muri kuchemei aiwa zvinenge zvisiri pauri zvakaitika asi hamuna kuona kukosha kwazvo paakauya achikutaurirai asi ndazokutaurirai nhasi anodedzwa nemutupo wake anosvika pana munoziva kuti ndosaka ndiri kuti zvichikunetsai kudaro mumwe munhu ari kutonetseka kuti kwasoko mukanya kwandakaberekwa dai ndisina kuberekwa ikoko dai haana kuzokuudzai imi hamuna kunge mamudza nyenyuka kuti ini baba vangu handivazivi asi ari kutoti dai zvangu ndisina kuzvarwa kwamuri kuvavarira imi kuti dai ndaendaiko kumaproblems ndovamuri kutsvaka aiwa ndine vamwe ambuya vangu vandakambotaurira nyaya iyoyo vakanditi vambuya ivavo muzukuru uri kuona inini pano ndakura oraiti uri kundiudza hako nyaya yauri kundiudza asi tete kana vachinge vakakuratidza kuti ava ndivo baba vako ivo vauri kunyanyotsvaga kuti ngirikini unovada uchavadi ini pano kana kumusha kwangu chaikoko handipo kutonozvitsvagira matambudziko handiti uri kuvavarirei vanhu vanenge vachi but munoona chimwe chinongodisturba so ndinoenda kuchechi handiti munoziva kuti nyika inei yakabatwa nemitupo sezvamambonzwa kana adzimai kuti kana vana vekwamai guru chaivo vamwe vaizonzwa zvichinzi nekuti inini vamwe vanondoona kufanana nekwana sekuru kwaamai ndonzi makadii mutenhesanwa ndinonzarwo kwoita mumwe munhu ndakatombonzarwo pana chifi tichifambira idzo nyaya dzenhingirikinidzi dzenzvimbo yangu yavakange vanditi ndisatore nzvimboko yepamusha saka ndoonana nachief Chinamora ndakange ndanzi nevamwe amai nini bvisa mari yako kuna uyu akatora headman mumwe akaita Hokuba munin'ina nasekuru kwana Mungato saka zvakabva zvaita kuti tisanganidzane panzvimbo yandakanoona chief iye akanga aripo saka chief ava Chinamora vakazoshekawo ndakuenda zvikanzi oraiti mutenhesanwa muningi zvikanzi asi mutenhesanwa uyu ningirikini zvikanzi mutenhesanwa nditi zviri kubva kuna mambo anditi mamuripo futi anditi unoza zvinongorwadza ndosaka nokona tambobuda munyaya iyi handiti toda kutaura zvinhu zvatinokwanisa kuaccepta isusu sevanhu handitika munoziva here kuti munomu mumatigere munomu ukagara nevanhu dzinyaya dzatiri kutaura dzatinyanyodzitaura stereki isi patakaenda kuchechi we are pure maproblems edu tinongogarapo tobatana mata vakaona mai Murape vakabatana naMurape vanogona kunyatsa kuti pane love but vanonga sova zoti mambopusha mai Murape vakadona pamubhedha
handiti munozviziva zvinoitika matobva nekuti vazokuregererai vavainoti nechigumbu asi pamunosvika kuchechi love handiti peace and harmony muno munyika matigeri muno mukagara mukataura nevamwe vanhu vanokudza kuti isusu kumusha chaiko chaiko ndichinzwa kunonzi kumasvingo asi baba vangu sekuru vangu nasekuru vavo vanonzi vakanga vasingawirirani vakatobatirana matemo zisekuru redu ndobva rauya kunochi kugokwe kugokwe kunoku ndobva tazopiwawo pamusha apo tisakatotanga panapa tatotanga kunoku baba vangu ndo vakazonzi ndo sabhuku handiti nekuti tisakatanga kugara chi kunzvimbo ineyi tagara kudaro saka baba vangu zvaimbonzi moyo kana kuti chii but isusu negeneration yeduka zvakaenda zvichipera asi mutupo watakazongozvigamuchira ndewokuti kana kuti moyo vakatotanga dzinza ravo vaita se vachienda apa tiri kuzvitaura kuti muwane chikamu chimwe chekugamuchira pamave makada kutochinja vana venyu kuti gift Silas mabvisa mutupo uyu nekuda kwekuzvigamuchira munogona kutotanga dzinza rekwa Silas rigoenda vanhu vakazobvunza kuti Silas wacho ndiani muzukuru kuti ndisekuru vangu handiti kana kuti handimaona kuti vana nyaya vasisiri munomu vanenge vakuzvara vana neskini yakapfura yenyu ichiita chichi vapedzera vari kuti Silas yeka inobva yanzosuta Silas yeye asi munhu anofanira kugadzirisa zvinhu izvozvo ndimurume akagara because DNA yamurida kutsvaga iyi ichakutambudzai kusvika mukufa chigove chimwe chinhu chamunofa musina kuachiva chigozonetsa vana nevazukuru zvichida maa kuti pane pandakasiyira imikondinya spirit yenyaya yakuti yakunetsa vanhu saka munhu anofanira kutanga kuzvigamuchira izvo zvokuti pamwe pano unoziva kuti unogona kuaccepta defeat even uchiziva kuti but ndinorova asi chibhakira chandarohwa ichikaichi ndakaramba ndichirwa nemunhu iwayo anondiuraya asi vanhu vakuti Silas awina aita sei patinozoti dai tisina kugara pasi paipayaka munhu aita sei asi vanhu vari kunze vanenge vachiti Silas aita sei awina fight asi munyazoti ndawina fight nekugara pasi munhu anga kuda kundiurayawo saka munhu afanira kutanga kuaccepta inyaya iyi ndimi kuitira vana venyu nevazukuru venyu nekuti chinhu chamuda kuramba muchitsvaga handiti hachina pachinoperera asi tomboti sei zvataita nhasi tagara pasi tataura kana paine shamwari dzasekuru dzakauya dzakaziva matauriro amaita nepavaigara nevana vevazukuru vacho vakazwa kuti akana sekuru vedu vakazotaura kuti shamwari yangu inozva kuti yatorerwa imba unai paakutasi paakugara nevari kunze kumozambiki vari kunzwawo nyaya vanogona kutiti murume ataurwa kwauyo ukafamba wakadai se unogona kunosvika chi ngatitii maisa effort yesei mirai murapi ngatitii maisa effort yesei for 80 years yekutsvaka baba venyu pozocherwa mutumbu iyoyo wobva kwabviswa mazina wobva ona kwanzi havasi baba venyu at least zvinenge zvajeka kakuti nokuti zvino pane hanzvadzi pane hanzvadzi sikana yavanoti vane mudzimai mumwe wavakandiriwirirana naye aishanda mumayadhi mueastleaf anonzi dorika vane mwana hatina kumbowana mukana ndakambosvika vachiti safari suit yandakapfeka iyi ndiye akandiigira dorika asi taipesana hatinombo anobva kunhingirikini vaiti amai vacho vaibva kunonzi kuhwedza kwakuenda handiti hatina kana kuti iwane communication yekusangana naye handinoambofanira kaiwana kune mumwe anobuda paredhiyo kungoti ndinokaedza kufona kunational FM anondishamisa kuti anonzi iclub member yekunational FM ari kumanhamba yake 2000 anotonzi Dinizio vamwe vainzoti ana Dinise iye anotobuda achinzi Dinizio anditi munoza ndinotove nechishuvira hangu chongoti munoza kungoziva hangu kungoti ningirikeni kune kwakakosha zvamuri kutaura zvekuti hanzi kune vavakanhingirika vakauya patakaenda vachindiratidza kumba kwavo iko kwacho kwavakatorerwa imba nemusoja yeye takafambira vanhu vekumozambiki vanenge 2 vese handiti
vavakandiendesa kuti apa pane bhururu wangu apa tikaenda kumwe apa pana bhururu wangu apa nditi vekumozambiki ikoko right vashaya ndakaenda inini kunozivisa vanhu ivavo vakaramba kuramba ndikadhairektwa kune mumwe anga ari kuhunyani kuningiriki kunoton pakambani yepanoton yekuhunyani akanditi ndiri kuuya kumba ane imba yake kukuwadzana akandipa adresi ndikaenda pamba pacho ipapo zvikanzi iwewe uri mukirimani iwewe ameno akutaura handichigona handiningiriki akuita chedi kana isusu tinodada isusu tirini ameno akaramba munhu achioma nechando mungirini mumochari hapana kana one pamwe kutiza maresponsibility ka vane vamwe vaitya kuti vanozonzi ita isoso saka munhu unozoti unobva ngoti rega nditisi but inini chandaidaka ndaida tsika yemavigirwo ekumusha kwavo ndo vana handiti havasati vashanda zvimwe vamwe vacho zvekuti zvinobatika asi vane chishuviro ndofunga mamudziwa ndamboti kana dombo chairo handisandaisa handiti asi inini ndoti inini kuvana wangu ndinei ndichida kuti tizviite handiti asi kuti tizviite kwachoka ndachida kuti ndingoonawo proof koraiti ndikaitira mumwe munhu munoziva kuti vana vangu vari kusanganidzana nezvimwe zvinhu tingade kutora zvekuti mungati tivharire ndiite chirungu ndiri kanganwe nditi ndakutobuilda ningirikini ndine mwana mukomana ezvinezvi ane bhilifu yekufunga kuti kana inini ndikafa ndinenge ndangoita zvakaita sekuru vangu handiti akanita ndazviona kuti matadza kuenda ikoko akaita ndofunga 11 years azoya ndopanapa gore ari kuSouth Africa achitiramwa panapa achiti inini hapana kuita mudzimai sezvamataurira imimi kuti pamwe dzimwe nguva ndezvedzinza haasi kugona kuita mukadzi akaita mukadzi nevana 2 kunomutaura kuti ngatiendei unoroora unoningiri handiteereri nditi ari kuzviita umwe upenyu hwewe hwakaitwa nasekuru kana vari sekuru vake nditi sekutaura kwamamboita saka zvimwe zvinhu zvokuti kuti ungozviita rule out ka unombotambudzika oraiti vana kune vasikana kunzi toda kuti tisvike paguva reningiri tinoita zvato ko kana ndiri kuitira munhu anozonzikana kuti pamwe ndakunotorana nezvimwe zvingozi anotorana neimwe ngozi ndakunotorana negadzika mumba muchiti mudzimu handiti ndinotya izvozvo mwana mukomana ye akapinda imwe accident inotyisa ina handione motikari kupetana mota yakaponja ikauya ikanzi po kumashure ilake anga ari kumberi izvino ari kuchema nemusana moment yandakangobva padriver seat handibva ndangoti ndiende pasinja since tayi ranga rabhista raputika anoti handizive zvakazoitika ndakatya motikari yacho kunomudika muhospitari yakapetana kudai motikari yake mota yanga yakanaka yaangabva kutenga achibva imoma zvinotora atenga kamotikari kaVW Green Golf uyo hamene kurivhesa hamene kuanzika kunoti padzimotari dzevane papapapapapa kuri kuitika zvinhu zvisiri kumboitika hatisi kuti tati ngativharei aiwa ndinokuti ngatitsvagirawo dzimwe dzinouya nekuti imwe nzira yamunenge kunge muchida kutsvaga nezvayo inonetsa ende haikwanisike kuitika handiti nekuda zvichida kwemaresources nechi asi tiri kuti ngatitsvagei nzira tichida iso tichiisa kalevel keacceptability yesituation yatiri inzwa izvandombofunga ndichitaure paine vana handiti kuti wazvitaura kwadai ine ndombofunga kuti pamwe ikoko kusaendawo tichinogadzira paguva rababa tisinganyatsoitawo zvinondiremera and handikwanisi kuti nditange subject yakadaro kwavari
kana kuti nditange subject yakadaro kuvana nekuti vanhu vanobva vave interested kuti mama nekuti ndise kutofana kuita sei kuita izvo nemibvunzo yakawanda yavanenge vainayo but pfungwa yangu inombodaro kuti oright takavaviga zvakanaka vakave nedecent burial takavaitira zvinofanira kuitirwa mubereki takaedza nepataikuona saka takazongoviga baba tikasiya baba vakatoshaya vachiziva kuti kune mwana handiti orait pamwe pachirungu pamungataupaipi asi tanga tatomo muupenyu hwavo takarwadziwa kuchivashaya manje saka dzimwe pfungwa futi dzinomboti asi futi tinofanira kuitawo zvatinoita panoenda vamwe kana ukaenda kubhera kwarinsi zvinokochitotarisa kuti ndine chii chandingaita uyu hanzvadzisikana yavanotaura yavakanhingirikai Dorika haasi kutomboziva handiti hatisi kumbokwanisa kana kuonana naye kana kuti azive kuti baba vakazoshaya vaitoti hembe dzangu uri kuona asi kuti magariro avaita zvaitorwa waitongoshandira taipisana naDorika baba ndichivati dai matipoka adresi yatete saka hameno zvazvaingoita handiti ndine chivimbo chekuti kugara kwataita kudai kune maresults hatina kungogara kuti titaure nyaya hatina kugara kuti tifumure hapwa haisi nyore kuti tigare pasi muchitaura upenyu hwenyu nezera renyu pamavava isusu tinobhilivha kuti zvine chirevo mwari vatisanganisa kuti zvigotipa maresults atinoseka mangwana kuti taitonetsana tichidaiso rimwe mazuva tichazoti muchatondifonera kuti Dorika ari pano handimazvona anotondifonera kuti ndinotone muzukuru wangu andifonera akati sekuru mirai ndikuya ikoko kana iye mukadzi akaita mwana naDorika yangoti mwana wangu mupenyu Dorika pamwe akafa handiti inini mai vacho ndiri pano rega ndikudze chi nezvemurume wamuri kuita se wamuri kutsvaga ndochinangwa cheprogramu ineyi hongu imimi pamwe munogona kunge machitora muchiti muri kuda kuburitsa matambudziko amakasangana nawo mukati meupenyu hwenyu asi itori nzira yamuri kufamba nayo kuti igokupai chinhu chamunoseka nezvacho mangwana kuti munhu takatomboita mazuva tichishedzana tichifonerana uya tigare pasi kana titaure tichitadza tiita sei asi patakazogara tikataura nhasi zvatipa maresults aya uyewo zvakaratidza kuti panoonekwa programu nevamwe vanhu vanotipawo futi maideas aiwa dai madai kuti madai mukadai toona chinhu chatagarira pano kuti chatipa chi at the end of the day ivo vachinditaurira mutupo wavo pakutanga vachindiudza ndichivabvunza kuti mutupo vakati ndinonzi Marunga vanditi Marunga zvikanzi hanzi shiri dzimwe dzedzi ndazodzokera kechi2 zvikanzi aiyo inini handisingakwanise uyu mutupo wakwaamai vangu asi mutupo wangu chaiwo unonzi bonde mutandikwa but even up to now ndiri kukanganisika kuti handina kuzotaura navo kunyatsonzwisisa kuti bonde mutandikwa zvinoreva chii handiti zvimwe zvandanga ndichitoresearcha kuti ndinowana ani angazondiudza kuti oright handina kuzokwanisa kunyatsotaura navo kuti bonde mutandikwa zvinorevei handiti vanhu unenge uchida kuti chokwadi mutupo wako munoziva uri kushandisa kana kumachechi chaiko unofendwa zvandiri panapa ndakurira maifiridzo ndine vanhu vakawanda vanondiziva handiti ndinokwenyanwa ndapedza basa ndabuda basa ndandiri nemota dzangu ndaitakura apa paHighland nepamacheya apa ndichitakura ndiri kana ndaenda pamacheya nekarori kangu apo ndine vamwe mumwe wekuchechi aitimbotakurawo uko pai pane vamwe vainzana mhofu munoziva vanhu kazhinji ndamboti Zimbabwe vanowanzoda kurarama nemitupo kazhinji ndaingozvisaidzirawo ndikanzi koyo Diani uya anoti ndini mhofu ndirichi ndaizviti mhofu ndine munhu wekuchechi baba wekuchechi
ndakazonzwa mwako kuti angoita semunenge mukungoseka. Ini ndina hanzvadzi yangu ningirikini kumusha uku akaita mwana ndoda kuzonyatsonoona kuti ari kushandisa kuti chii. Pamwe ari kushandisa unoza ingorisendi kungokuti iwe tiri kukuzviziva iwe wozviya hausiningiri muofiro. Zvinhu zvezvi zvakawandisisa mumafamilies umu. Saka mukanzwa zvichitaurwa hazvisi kunangana nemi. Munhu ari kutotaurauka asingatozive kuti munhu wandiri kutaura naye ane dambudziko iri. Ndakatozozvinzwa kunzi zvichida pamwe takagara muno kuti vatatuka hamuna mbopera matibvunza kuti ione here. Asi ndakazonzwa pamwe atone dambudziko negerei. Baba veve vaikuti ngirikini vakatiti takazvinzwa kuchechi uku kuti haasi mhofu. Anditi mumwe chaiwa ndaitoitana ndine zita rakafanana naye anonzi Silas. Tanga ichitoita mhofu ticheka anopfeka tese kumethodist United Methodist Methodist in Zimbabwe ndopinda tikanopfeka tese uku ndisazita wangu imhofu. Anditi inini handigoni kuti ndingataure kuti ndinonzi ningirikini. Anditi ndongozviti ndiri mhofu kana kuroora kunoitwa pano kuroora vanhu vanenge vangoshandisa kuti mhofu. Ndakazonzwa iwe muzukuru. Anditi asi ndambofamba ndichinzi chii mimi but kuchechi baba mirandikudzei kuchechi baba. Chechi tinoitora nepicture isiriyo. Chechi ndiyedu vatadzi hakusi vanhu vatrenu asi takaiti kutozviti vatreni. Chechi tiri kutenda kuti tinowana salvation kuri kuya mabhinya hondi zvese. Handiti asi katakagara kudai soka tinenge tichiti vanhu vari pure tine vanhu vane macharacters akasiyana siyana. Saka mukaona muchitukwa nezvega zive kutoti mumwe mutadzi wangu tasangana kuimba yekuti tiponiswe. Saka kana matukwa imimi zive kuti ndosaka musiri kutukwa panze ende zvinokurwadza nekuti mimi kuchechi ndokwandiri kunzwai. Asi mukaenda kubhawa munopiwa chigusva nechifodya inwaiwe haiwe. Asi uko kuchechi manje zvinhu zvinotaurwa zvamusingaexpect nekuti takaibuilda tikaipa picture kuti it's a holy place. Nzvimbo ndavatsveni aiwa ini ndaisa vatadzi kuti tinoregererwa tipone. Saka mukanzwa zvakutaridza kuti vatadzi tasangana kwete kuti vatsvene. Ndechingoda kuti vavashowe kuti am I not better than you? Iwo kundidaro hausi kuona here kuti nini upenyu hwangu huri kuenda smoothly. Pamwe madai muchiri kuti pamwe muzogona kupindura semapindura tete saka zvamuri mana mhofu muneiko? Isu hatina mutupo wonai patiri iwo chiine dzinza rekwako zvoti dai usina dzinza pamwe deone upenyu hwakanaka monyarira zvenyasa hazvizoita manje takukufurira ichi. Pane pamwe pandaningirika pasarira pamwe pekuti panondishungurudza pekuti ndofunga ndambotaura ndichiti ini amai vangu vaidi vanga vane imba yavo. Saka mu2004 wavashaya right hanzvadzi yavo yandataura kuti ndiye wavaiteera mashure make wandati akanga achifa nevana vaamai guru Christopher naMatias. Christopher naMatias vaienda kuna sekuru uku vakanoti akauraya amai vavo mukoma wavo sisi wamai vangu vaya ndaamai vangu auraya muroora mukadzi wehanzvadzi yavo uyu wandati akabhidhaira achiningirika ndaamai vangu. Handiti saka sekuru vaya ndobva vakurongana matare zvinhu zvakutaurwa nevanhu nevakomana ndobva vanodedza sekuru vaya chi zvinyawa mumusha. Zvinyawa hazvina kuvaitira musha. Zvinyawa ndobva vakuona pamba mwana wavo musikana hanzi anonzi Vhena sisi wani vauyi Melody anga akaroorwa namutukudzi akuoneka pamba akagara. Handiti hazvina kubuda musha. Vari kuronga zvavari kuronga ndobva zvanzi bheta titese tidedze tsika mutanda tinoda kuti tibate chi muroya ari kupedza vanhu mumusha. Amai vangu hanzi vakanyorerwa tsamba nasekuru ava ndobva vapa mwana womukoma wavo aigara panext navavo akanga andiye mupurisa wani wamambo ndobva vauya kupi kuHighfield kusekuru aya netsamba iyeyi zvikanzi muri kudiwa kupi kumusha
asi musaudzani Silas imimi muye kumusha kune zviri kuitwa kumusha zvokuti tione kuti chiri kunikanganisa mumusha chii nditi amaiwo havana kundiudza andobva vatenga grosari ravo nditi vatenga musi uri kunoitwa zvinhu izvi samangwana acho vanenge vakaenda iri Friday ndobva vatoenda neraini semunhu aipa vakatenga mashuga masauti chi hamene handiziva kuti zvii zvavaka voenda apa pane muroora vopa ndobva vadzika ndobva varara saka vachiburuka panhingiri pamashops kuenda kumusha hanzi tsika mutanda wacho pane karuware karipo pane holo iripo pakaruware hanzi tsika mutanda wacho ndopaanga ari nevamwe vanhu munhu waanga ari naye hanzi ndobva vatonongedzera vakati kunongedzera amai vangu zvikanzi uyu nditi mangwanaye zvinhu zvezvi zvanzi zvakuitwa ana tsika mutanda vaita hamenoraini pamusha pacho handizoti vakaitira papi hanzi amai vangu pakapiwa zvimwe amai vangu vakapiwa zvinhu zvaizviri nedhibhu kungopiwa kwavakaita hanzi mudumbu makanhingirika kutanga kuita tsvina kuita kunhuhwa nhingirikini handiti vakamhanya muyadhi mangu umu pave neyadhi yavo vakatorwa nemuzukuru anogara panext apa muroora zukuru vakazonogezwa nhingirikini ipapapo kubva ipapo ndati vakashaya muna October ndofunga zvakaitwa izvi munana ndifunga kuti vakagara dzinenge 2 months handiti amai angu ndokubva vashaya handiti ndokushayikwa munhu akanga akazvisimbira asina paainhingirika handiti saka tichienda kwana china moroko ndakamboinge ndazvinge ndozvitaura kune mumwe sekretary weko anonzi Nyati akati ipinzei mudare saka ini yanga ya 2012 stepfather vashaya nechichi taakufambira nyaya dzekuti aiwa nzvimbo ndeyangu ndigirikini kumusha uko nditi akanga ati ndipinze ava sekuru ava ndo vakanga vachimira vaizivawo zvinhu zvaamai vangu akatumwa netsamba uyoyo saka kuti ndipinze nyaya iyo ndikati zvinozondiita here kana musha macho ndinomupinda here zvai zvisingaiti asi kuti tikada kuti titsvage tsvagirudzo kana kuenda chai kumafoni chaiko kunhingirikini kunotsvaga kumacockpit madiscussions aiitwa nemhuri yekwamai guru vangu neurongwa hwaiitwa nekuti amai vangu vachirwara takazomboenda nemudzimai wangu uku kumba kwemukoma uyu mumwe wacho anonzi Christopher paWestern Triangle apo amai vakumbira vari mukurwara vakati munganondikumbirirawo here uyu mukoma wenyu Christopher kuti yave iri Sunday kuti mangwana mande anditakurawo kundiendesa kugomo kuchipatara kuSalim Gaboko ndobva tauya kumba kwanhingirikini kwemukoma uyu kwaChristopher takasvika achibva kuchechi anditi tikati kwatisana alright tikati mukoma tatumwonani naamai vati mungakwanisa kuzovatakurawo here mangwana kuvaendesa kupi kugomo wati amai vako iwewe kunditi inini ndivatakure inini kuenda navo kugomo amai vako vakauraya amai vangu ini takazvinzwa isusu kupakedi nemurume wokupakedi kuti amai vako iwe ndo vakauraya amai vangu ini ndo vakauraya amai ndigirikini amai voice handi muri kunzwa ndigirikini dzimwe nyaya dzacho alright. We want to do this as we conclude this discussion today. Pandatanga ndakapfeka jaketi yemujournalist unozopedzera wapfeka jaketi rasekuru nemuzukuru umboita kana rasahwira tobvena kunge takaenzana tichinetsana tichiita sei. The purpose of our discussion is not to break down individuals, families or the community. The purpose of this program at the end of the day is even to mend those broken down relationships. But how do we mend them? By having conversations like this.
as we conclude ndoda kukuisai pakona handiti kuti you as Silas Murape for 72 years munogona kunge mine mumwe munhu wamakatadzira knowingly or unknowingly it happens muupenyu zvokuti mafamba mugona kuzoreera zoti but Robert ndamukanya kana kuti Robert ndakamukanya, but you have never had the opportunity to go back and say kuti ndakakutadzira paipaini zvakati I am sorry. If that person is there, kana incident iyo yakaitika, if you remember very well, ndinoda kukupa an opportunity to say kuti pakaitika zvakati in brief and kuna nhingi I want to say to you I am sorry. Zvichida makamutadzira nema-actions, zvichida makamutadzira nekutaura chaiko chaiko, and this is the opportunity. Ati kana ariko muchimuti sorry, hatisi kuti aigamuchire kana kuti airambe, asi tiri kuti kwamuri mimi munenge mangozvitaura. Kana iye achigamuchira kana asinga, anogona kuzongoti ndakanzwa uchitaura, life should go on. Nino ndino accept achi apology. Kune here zvakadaro mukati meupenyu? Yeah, zvinowanikwa zvinoitika, but then vanhu vatiri kutaura nezvavo vazhinji vacho vese ivava hapachisina, vakashaya vese ivava hapachisina. It's case closed. Handiti? Yes. Kusara kwemumwe hanzvadzisikana iriko, in fact mumba mavo vasara 2. Uyo anonzi Dorcas ari kuUK wekushopu kwekwe, kune mumwe ari munomu ari kuBorodero uko. Handiti? Zvinhu zvatapindirana zvatanhingirika nazvo iye ndiye anongonditadzira. Aiwa, asi mwana wake akashaya ndakaenda. Sekuru Murape. Let me go back to my question. Matadzirwa tazvinzwa tataura nezvazvo. Ndiri kuti inini pazuva ranhasi pane here mupenyu wamakatadzira wamunogona kuti panguva iyoyoka pane zvakainditawo kuti ndese ndimutadzire, asi zvakaitika and zvakatobuda kwandiri, asi handina kuwana mukana wekuno kumuti I am sorry, kwete kuti vari kukutadzira. Inini handina munhu ndiri kutiraya kufunga. Hapana chakaipa ipapa, ndangoti rega ndiwisei pakona so that zvisazosara vanhu vachingoti iwewe se usina kuzovabvunzawo kuti zvakati. Kana pasina nekuda kwenguva nechi pamwe nezvinhu zvamamusina kuita se kufungidzira kuti mubvunzo iwe unogona kuita se munogona kuzoti ndatobva muzoti ndazofunga imwe nyaya tiri kuengineering uku, hanzvadzi yangu ndakamboitaura mashoko ekuti zvakati, and I think kuti ndonge ari mupenyu kwete wakafa. Takuda vapenyu nekuti vakafa hatinyanyogona kutaura navo face to face, hatipindurane navo, and the dead cannot reply. Toda vapenyu, dai vapenyu anga ariko at least aigona kuti at least mudharo yakazita se akazondikumbira regere. Haina handinawo ndiri kufunga kana imwe nguva pamwe tingange tiri nevamwe vataita zvindichanwa ndakaregedza kunwa 1984. Handinawo ndinoti ndaitadzira kuti ndingamuise kuti anganditi nhingirikini akazondiitire zvakati ndikamuta nehandambopinda hangu mweya wakadaro. Handitika no sekuru, but as we conclude kungoti one dai kunzi upenyu unozoti tichinjani, imimi mogara kunoku muchibvunza Furengi mubvunzo kana Elizabeth kana inini, munogona kutoshamisika kuti kusaka yaindibvunza mubvunzo iye aine yake hombe yakadai yeupenyu. Handitika, asi Mwari vangotipa mukana wekuti imimi mutaure. Uyewo tine chimbo chokuti zvamaita pazuva ranhasi Mwari vakushandisai kuti vamwe vanhu vagona kuti you can still make it usina baba kana mutupo. Vamwe vari kudecida kunonwa hwawa and destroy themselves. Handiti, asi vamwe vanhu vachiti mutaura ndo yapindana nayo, asi nditombori pari nani, I can still rebuild upenyu hwangu ndikaita se ndikatosvika pamba panga achitotaura kuti ndiri nyimba yangu ndakasvika ndakarara pachi, ende munhu unangona ungaitone opportunity iri nani muupenyu, asi accepta kuti handisisina ramangwana. Saka tinovimba kuti program yenyu ichabatsira vanhu vakawandisisa. Inogona kusabatsira imimi
Gobatsira mumwe munhu. Asi gobatsira kuti mumwe munhu vamwe vanhu vakawandisa. Asi musingatizi musvingaziziye. Zvichida muzukuru wenyu ndazodza akagara kuti anoziva kuti baba vangu vaitaura kuti ndaifunga kuti zvinhu zvakaoma kusvika ndazoona paTV imwe program imwe munhu anonzi Silas Murape. Ndipo ndakati yobva kuti but ndisekuru vangu kaurese vari kutaurwa. Ndo purpose yeprogram ineyi. Plazika nenyaya yemaovheti yamuri kutaura tinorwadzikana. Ndakambonyorera zvinombodedzerwa kunzi uyai munhingirike. Asi ndofunga nhingirikini kubva muna July mandakasungwa ndichibuda nhingirikini pakatadza kungonosvika kuti hanzi 6 months. It was almost 6 months. Zvikanzi tiri kutoa kunhingirika vanhu vane 6 months. But it was not easy. One day was munoza sacrifice iyo yakaoma. Kuoma chaiko chaiko kuti shuwa kunobuda basa ndaivebhadharwa ndachishanda zvakanaka paminyama. Asi kuti ndakuenda kunorwira nyika nekuti kunofira nyika yangu ineyi. Andi zvisina kupfava. Zvakaoma. Zvekuti kune vamwe vanhu vabenefita right now asina kumbosvika kana pandakasvika. Iko kungobuda kunopindana nemumatreni uchibuda uchinhingirika. It was not easy. Kunopindana mumakoronga matakanopindana nemukunonobata mumachipanda kuuya wakanongedzerwa pfuti. It was not easy. Anditi kugara munhingirikeni musel mekuti hausi kuenda kukoti hausi kuitwa sei. Anditi for over 5 months wakangogariswa. Anditi haugeza unoziva kuti taichengetwa ndomboti tikapfuura ndichaona sele yacho iri murodhi inoendaka kunhingirikini uku inonobuda kuenda kwana mbuya dhokasi kweuku kwane nhingirikini inonzi mbuya dhokasi apa iri parodhi nhingirikini mapurisa ainge ane pfuti kudai kwatotanga kunzi magandanga. Anditi tichichengetwa semanhingirikini magandanga munhingirikini muchitokisi taikwidzana totakurana kuisana pamapfubhi anti mahwindo tunenge turi mudenga denga umo otoona shuwa mapurisa akatichengeta. It was not easy but handina kana chandakawana. Anditika iyoyo tinoiti politics tinosiyira mapoliticians to decide. We have been talking to Sekuru Murape, a man who has so much to tell, but every story has a beginning. Every story, to a certain extent, has an ending. But this is the man, 72 years old, a man who has made it because of love and support from his. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried. But I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yewondo alwaka imanya dakabatesa Zimbabwe. Taigara mumako yewondo alwaka imanya dakabatesa Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe. Magorira mumako